Brenda Nzombe ndeipi. Sharon Chikukwa say. Benhilda, how are you? Ethel ndeipi. Masquera say, guys, makadi rather. Stella Ngube, how are you? Wimbai Murefu, how are you? Margaret Zivengwa ndeipi. Winnie Matanike ndeipi. Eunice Achihoro Kuzanga muri say. Rosemary Chigora, how are you? Mavis Druke ndeipi. Lolo Matiza. Manjenje tempo samaita makadini samaita Chrissy ndeipi. Mr. Chibatani, how are you? Mavis Druke, how are you? Maikuda umba ndeipi. Tendekaisi Tole, how are you? Esther Million, how are you, my dear? I hope you are good. My Kim, how are you? Messi Mendi Chajga, how are you? Faith Mahachi, you say. Bianca, how are you? Concilia Dewe, how are you? Sonia Smith, thank you, Sisi, for this important topic. Hello. Sonia Smith, how are you, my dear? Hope you are good. Hope ukuchengetwa na ishe Sonia. Lindy, where, how are you? Konsi, how are you? Messi ndeipi. Irene ndeipi. Emma ndeipi wedwe. My B-Maps, makadi, my personal person, my B-Maps. I would love to see you in person one day. Melody hondo ye moto. Auntie Cynthia, how are you, Auntie Cynthia? How is my baba munini, Auntie Cynthia? Maya ndeipi, tsungirira ndeipi, ndaka gono, Poshia Nemara, Eleni ndeipi. Snikiwe, Murisei wedwe. Shuma Catherine, how are you? Alice Masara ndeipi. Primrose, Nyaradzo Nyariwe, Bianga Mabuto. Eti, regani bopina namba. Nasita titimboone sana. Wedwe zvamunondoona ndakadaika. Pafoni yangu yefoni ini ndine 135 messages dziri up unopened. 135 messages yesterday nanasi. Ratoba saka nasi mani rekupinda pama message. Okay, let me pin the number and then we can start our program. Okay, to pin a number. 135. It's 44 77 48 33 0801. Okay, tikaita zviri zve WhatsApp chete zvinoti na K. Let me see if I can pick up the number from there. Memory Munatsi, how are you? Eba ndeipi. Eba, how are you? Okay, let's pin the number. Okay. Odini Sigauke, how are you? I think we can get into our program. Masquera say Makadi Pesila, how are you? Lizipela, how are you? Muri say, well, ndinokuchingamidza ipachirongwa yet again SIS MELLY's diaries. Zita rangu ndinoitwa Auntie Selina. Makadini, Masquera say. Ndinovimba kuti kumativi mana ose enyika. Mose Muri right. Yokozuna we Zimbabwe, my personal person, how are you? Ndinovimba kuti mese muri bobo kwese kwa muri. Ende uye ndinovimba kuti muri kuchengetwa na ishe. COVID ichiri kuenderera ya at milder levels at the moment, but kungogara takazvidzivirira still kuchiri kwakanaka stereki. Anditi nasi tatitimboonesa nenyaya dzekupfeka idzi sevanhukadzi. Ndinoda kutodzidzawo tatitipepechuwa chinyani, how are you? Tinoda kudzidzisana nenyaya yekupfeka iri appropriate sevanhu vevakadzi. Whether uri musikana, whether uri single, whether wakaroorwa, tinoda
fona line riri pasi apa timboudzana kupfeka kuri appropriate semunhu wemukadzi. Inini ndiri plus sizes, you know. I'm a plus size. I'm big. I'm very confident nezvandiri, big wandiri. Ndiri big. Although ndadaro, there are times that I feel kuti ndikamboti dzorei zvinenge nani. And then dzimwe nguva ndoti ndoswera ndichizvinetserei kuti dzorei ka ina handi patrole kufamba stereki. Ndakapedzera kuenda kuma occasions kudhara before lockdown. Saka ndane 2 years inini personally ndane 2 years ndisati ndambodressa to go out. Molini, thank you. Saka hembe dzakangozara. Izvozvi mukaona mari mwezuro ndakatanga spree yekuburitsa hembe muwardrobe. Inini pamba pano ndine hembe muno muspare mandinoitira malive. Mune wardrobe yemo. Mune hembe dzangu. Mu hallway ndo tinoti mupassage. Africa tinoti mupassage kunokuva ndi hallway. Mune built-in cupboard irimo, wardrobe irimo. Mune hembe dzangu. Mu bedroom mune a very big wardrobe. Kune kusaidi kwa baba nekusaidi kwa Auntie Selina. And ndine 2 chest of drawers mumba. Mu wardrobe kusaidi kwa Selina kune hembe dzake. Kusaidi kwa baba kune dzawo asi dzaSelina dziriko futi. Ndokuwanda kwakaita hembe. Handisi kubraga hembe dzakachipawo muno. Hatinongonopindawo mana Primark imomo matinokwanisa. Asi hembe inini hangu I usually go ku Marks and Spencer. But ndine hembe. Vadikani vatereri mai vanava vane hembe asi havapfeki. Zvandiri kutaurira zvehembe izvi. Dzimweni dzenguva ndinowanikwa ndichishaya kana hembe yekupfeka. Ndakupfeka chinhu chisiri appropriate pane kwandiri kuenda. Ndangoti chero ndaenda because of hembe dzandinadzo. Semunhu womukadzi dzimwe nguva ukatadza kudressa appropriately unofila very uncomfortable kana wabuda kunzoko. Very, very uncomfortable if you fail to appropriately dress yourself. Ndinotaura especially nema plus size. Vatete ava vanenge vari okay because dzinenge dzinongofita dzichingopinda dzichimhanya. Asi isusu tiri ma plus size tine nhamo. Ma plus size tine nhamo yekudressa paya kuti kana tapfeka ukapfeka chigwishu nyama dziri pasi apa dzakurakidzika. Ukapfeka inenge yakangoti yaunoona kapamwe yakapfekwa nemunhu mutete. Iyo manhingirikini iyo madumbu edaya akuexposeka. Tinoti tapfeka zviya dzimwe nguva ndinozviona pandiri inini. Ndinoti ndapfeka dzimwe nguva dumbu rinenge richimhanya riri kwaro kumberi uko. Magadziko achimhanya ari kwawo achienda nekumashure. Tinozvisimbisa zvamunoona kudai vanhu ma plus size. I'm not saying all the people plus size dress like that. When I'm talking, I'm merely giving my own example because ndiri plus size. In as much as I say I am confident, there are times dzandinoti kana ndapfeka ndabuda panze ingabo how are you ndinofila out of order because of zvandinenge ndakapfeka. Dzimwe nguva ndinozviona kana ndapfeka iyo masketi ekuti anenge ekuti hadziko dzinenge dziri koko dumbu rinenge riri koko. Yakanyatsouti mbambamba unofamba
Haminoti munombozviita here uchingodzikisira. The lines, by the way, are open. As I am talking, the lines are open. Do you want to share something in terms of what we are talking about? Dressing appropriately. Anaka ndinokurunga rurimi appropriately. Dressing appropriately. Do you know kuti kudressa appropriately kwacho kuita sei? Kune hembe dzema-occasions here? Kune hembe dzekuti kana uchienda kunhamo unopfeka here? Kune hembe dzekuti kana uchienda kubirthday unopfeka here? Kana uchienda kumuchato unopfeka here? Kunesi especially weplus size. Munozvifambisawo seiko kumamana menyu kana muchipfeka weduwe? Appropriately. Uyu anozondinetsawo. Munozvifambisawo sei? Ngatidzidzisani pano tionesane kuti how can one dress appropriately for any occasion? Inini, I love my black. I love black because black inondipindira pese pese. And then ndiri munhu wemascarf. I love my scarves. Rega ichitore kola tinzwe kuti wada kutaura kuti chii. Ndinokushingamidzai pachirongo ayoko. Hey, plus size, how are you? Plus size anenge akaomerwa mama, anenge akaomerwa. Plus size. Masquera say aska. Askera ka maskerawo. Plus size anenge akaomerwa. Ndakaomerwa. Why ndiri anenge akaomerwa? Inini let me first say, chinhu chese chinopfeka munhukadzi chakanaka. Chakamufita. Ingava miniskirt, ingava bumshot, chingava chii. But chakanaka papi. Chinhu chese pachakagadzirwa chichisonwa chine occasion yacho, chine nzvimbo yacho yachinopfekwa. Zvakafanana kuti ukaenda kubeach kunenge kwakapfekwa swimming costume, kwakapfekwa iwo anenge mabhodhaya netumapendutu. Uriko kubeach ikoko, chero uri plus size, chero uri chii, hapana anenge achimbokutarisa achikushora kuti wakapfeka bhodhini, tongoti bhodhini nebhurukwa, because uri kubeach ndo dressing yekubeach. Yoko ndibva ndakubata muromo ipapo. Zvinodipenda kuti uri kubichi rekupi. Ndikutaura rangu repano paDurban ndo mandoziva ka. Havataure masangana nevanhu vatemabi yako, havakurukure nekuti tarisa iyoko uyu. Vangadaro havo, but uri kunzvimbo kamama, wakapfeka zvinhu zviri kuenderana nenzvimbo. Kwauri. Anditi, kubeach you can wear a bikini, you can wear nonzi chii skin tight yako, wopinda mvura, you can wear izvozvo whatever zvinopfekwa zviya zvatunoona zviya zviya. And ungafambe here nezvinhu izvo zviya wakutown? Hazviiti. Uri kubeach kune zviya zvimanhingirini zvema see through zvinenge zviriko zviya hameno zvimasarong. Tinotozviona kubeach vanhu vakazvipfeka, but vamwe vanhu unozomuona mutown anenge akapfeka chinhu ichocho. That's where we see now people wotanga kutarisa kuti mukadzi akupenga here, ko akudi. Saka inini chandiri kuedza kutaura ndechekuti chinhu chese chine kwachakanakira. Chinhu chese chakanaka kupfeka, asi ziva kwekuchipfekera. Miniskirt haungaendi kunhu kwekuti it's like kuchechi, haungaendi neminiskirt. Okay. Isusu maplus size tinenge takutokanganisa mafundisi, unenge wakutokanganisa varume, unotokanganisa nemimakapros, nemautota
kwava vari kuuya vasa vakashambira varume vedu chii ende uriply 5 hani makandoona musi weSaturday aiwa takakuona yoko makatoona ndaienda kubeach uko saka ndakazviudza kuti ndikuenda ndakapfeka shoti rangu ikoko handisi but handizi munhu wekuti ndinofarira matrauzi kana kuti mashoti but pane pekuti zvanzi pfekai chakati ndinongotongomanikidzira kupfeka because I want to be part and parcel yechinyi yezviri kuitika. Yes, I know kuti zvakaoma kuti uri dhafudhunda. Ndakaswera ndichifonerwa ipo paya nemadhafudhunda. Yoko ndiri kutodawo magatsi anenge ako ekuti haunyari kupfeka ningirikini shoti. Ona inini mafutiro andakaita ndinonyara kupfeka shoti. Ndinonyara kupfeka trouser. Ndikati inini handiri pfeki but kana pane pari kunziwo ndiuye ndakaripfeka ina handinyara hangu nedhoframe yangu ndinoenda. But what I'm trying to say ndeyekuti munhu pfeka zvinhu zviri kuenderana nenzvimbo yauri kuenda. Of course isusu madhafudhunda tinonetseka zvamamuchareva kuti dumbu rinenge rati uko, shure yati uko. Hapana, zvinonetsa zvishuwa. But unosvika kupi uchingoonekwawo nemugubvururu nguva dzese, mugubvururu. Ende isusu madhafudhunda mukada kuzvitarisa, hembe ine maruva mama inobva yakuita kuti uite zidhafudhunda. Saka dzimweni dzenguva ngatitengei maplain colors. I agree with you ipapo. Ndozvandakaona pandiri ndikapfeka hembe iri 2 floral iye ndobva ndoita kunge zimuzihwita kadzi zimutumba nekuti ndobva ndatakumana asi ndafutisa here. But if I'm wearing something chiri one color chiri plain, aiwa chero chiri flat ndine ndisina kunyanyofutisisa. Nechito newanhu wakachena. So kungoziva pekupfekera nekuziva zvinokufita, I think that's the good thing. Okay. Saka minisketi iwe yoko ungatopfeka here ukatofamba? Inini minisketi handingati ndine minisketi nini mama. Maminisketi anotangira papi? Ani maminisketi ndo anotangira pazvidyaya. Tongoti ari above the knee. Inini masketi angu mazhinji anotangira pamatsapfu, pamabvapu. Achidzoka kudai handigoni kupfeka chiminimini. Mwakona chishoti chana ndakapfeka chiya handina sketi inosvika pachishoti paya. Because chishoti chiya chinenge chiri pamusoro pemabvi. Chishoti changu chana ndakapfeka Saturday. Asi masketi angu handina sketi, handitodzifariri dzinodaro. Kana madresi anodaro handipadi. But pane pekuzoti unenge uchifamba dzichikwira zvamamucharevawo zviya zvokuti uri kufamba ichikwira uchifamba unenge wakuzongodzikisa but kwete kuti ndinototenga minisketi. Okay. Ndiyoko ari kutaura. Inini hangu Yoko anopfeka. Hanzi Yoko anopfeka. Ndinopfeka shoti. Yoko anopfeka shoti. Inini pandiri panapa handikwanise kupfeka shoti. Handipabude panzapa ndakapfeka shoti ndinozvipiringisha. Plus futi mama Selina. Zvane zera handiti. Imi ngapfeki shoti mimi. Zviti. Zera but ininika neniwo mai manje ndasarwa ne 3 years chete dzekupenga idzodzidzi.
ndingazoti ndane 40 years shuwa ndoonekwa ndine shoti hazvichaiti. Saka kumwe kupfeka kwatinofanira kuconsider vanhukadzi, tinofanira kuconsider zera. Tanga watarisa zera pakupfeka apa. It's not everything which comes in the fashion chaunofanira kuteedzera. Zvakafanira kuti mimi mama Selina hamunganotenge majini ariko mazwana akabvaruka pazvidya kuti kubva apa kusvika kuko muonekwa mama Selina vane jini rakadaro rakabvaruka. Aiwa dressing ine zera asikana. Yoko? Dressing ine zera. Yoko? Jini rakabvaruka ndinaro. Rakabvaruka riya kutanga kubva kuzviboda uku mama. Not kuzviboda as such, just be before the knee. Ndinaro. Ndakatomboripfeka kuZimbabwe chaiko. Kupfeka asikana 9 ivo vari kutaura kuti hanzi kupfeka hakuna zera. Mungati chokwadi une muroora iwe otopfeka rakabvaruka kubva kuzviboda uku. Neye murooro otopfeka iroro. Aiwa asikatoda kutaurana chokwadi. Ndopa muri kuona kuti vakadzi vakuru taakuda kuita kunge vana makurumhanyisana nesu kunge vana vadiki. Comment section hanzi dressing haina zera Yoko. Ine zera zvakafanira rega itipe vamwe. Rega ndokumbira musandifonere on this number, the number that you can call. Thank you so much Yoko. The number that you can call if you want to contribute is pinned below, and the number is 447748330801. Zvine zera Touch dressing appropriately as a woman. Ndezvipi zviri appropriate zvaungati izvi ndo zvinoita kuti munhu womukadzi adresse. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Hi Auntie Selina. Hello, how are you my dear? I'm fine, and you? Tiri nani. Muri kuinzwa ka topic? Aiwa, topic ndokwayo. Hanzi nemumwe your body, your rules. Aiwa, but ini chandingoda hangu ndechekuti vanhu ngatiziyei mwiri wedu kuti wakamira sei uye topfeka zvakadii. Nekuti zvakangofanana Auntie Selina, une zidumbu, unenge une zidumbu jojo tengi kuseri uko hakuna kana chiriko. Upeka kanhu kanobata kaya munoona zvichinyatsoita here Auntie Selina. Ndikutsvaguvisualize zvamuri kutaura kuti une jojo tengi kuhadzikwa hakuna chinhu. Wopeka kanhu kanobata kudai wobuda panze. Zvimwe zvinhu zvinongoita kuti tizongosekwa nevanhu nekuda kwemapfekeredu. Munhu ndatiziye bhodhi yako, ziya zvinoda mapfekero, ziya mapfekero aunofanira kuita nebhodhi yako. Kana uri muslimu agara ane maadvantage, akapfeka nyango zvakadii zvese zvinongomufita. But kana uri sesi une zidumbu rakati uko kusera hakuna kana chiriko, ziya zvekupfeka, ziya mapfekero aunoita. Pfeka zvinhu zvekuti hazvizonyanyi kukushepa zvekuti tinoona kuti uku zidumbu rakati neuku wanikwe kuseri door frame. Ndozvandanga ndichida kungotaura kuti ndatiziyei bhodhi yedu kuti yakamira sei, tisangotedzera kuti izvi zvapfekwa nanhingi rega ndipfeke. Zvinogona kutopfekwa nemi zvigokufita ini zvigotadza kundifita nenyaya yebhodhi yangu. Ndimi muri kupa picture here? Ndini. You don't look like you have got a jojo tank. Aiwa, tikungotaurawo kana tichitsigirana zvinozoita kunge teta kutuka kana muvanawo. Muri kusimbisa isusu? Kusimbisana uku tikutaurana chokwadi tichiudzana tisimbisana. Here is my thing about vanhu kufunga kuti vatukwa. The truth is the truth. Kana Auntie Selina vari plus size. Apana chekutsamwira. Kana Auntie Selina vane jojo tank. Vamwe vanozotsama ndosaka tisingotaura tichingoitira kuti munhu kana ndataura ndongotaura vanhu tonya munhu aziye zvine nhingi bhodhi yake zvinoda bhodhi yake, kwete ungoti ichi chapfekwa nanhingi rega ndichipfekawo
wapfeka wakati zidumbuko kusera hauna wopfeka skin tight zvinobuda zvakanaka handiselina. Aiwa, azvibude. Thank you so much for your diplomacy yekuti simbisa isiwane majojo tengi. Okay. Thank you so much. Okay, thank you so much. Ndatenda zvangu, thank you. Aiwa, Okay, Kola was very diplomatic. Vari kusimbisa isuwana antiselina kuti isuwane majojo tengi. But zvandirambira kuti kana variwo vari papa vagoita plus size pakudii. Ndinokuchingamidzai pachirongwa makadini SIS MELLY namba yenyu ndaishaya yakai ndine personal namba yangu zve. Okay ndokuchingamidzai pachirongwa mapindawo aiwa tinogamuchira imi hangu ndauya ndakamirira mbuya tusingawi handitika inini zvanguka zvedressing hapana munhu ari kuzodudza zvokupfeka my body my rules zvokuti kwa muroora achazouya woti kwanzi inini ndopfeka handingapfeki chakati kana ada zvokupfeka kumba kwake kana uya mumba mangu ini handingaudzi zvokupfeka mune muroora mumba mangu ndotopfeka zvandotoda as long as ndiri comfortable with what I'm wearing handioni problem ipapo. Kana munhu asiri comfortable regera kupfeka zvingori kwauri munhu ingwese yaunoda takuunoda mabhurugwa angu charakabvaruka waya handisina ndofunga munotogara muchitona ndakatopfeka ndotope rimwe rakabvaruka kubva panechepasi pegara apa rinotodambuka richitosvika nechekuzasuku anoona ndinotonyatsokea depending neoccasion kuti kuindepi kana ndichindawo kumapati kana ndichifamba nababa ava usiku tichinda kumabhawa ndotokiya iroro nokuti ndorekubhawa. Nhai SIS MELLY Shakira ari kukura kuchaita mukwasha kumba kwenyu. Saka muri kuti mukwasha auya Shakira auya vhizita kumba kwenyu nemurume wake mopfeka iro renyu rakabvaruka kubvira just below gadzikwa. Andiselina kana mukwasha kauya kumba kwangu ashanya kumba kwangu ndisati ndakati vanhu garai kudzimba dzenyu kana achinge ashanya kumba kwangu musi woyo handimani kuti ndingapfeka dress yekugadzira mukwasha asi tikapedza oenda mumba kwake indosara ndopfekawo zvandopfeka pamba pangu handiri pamba pangu. Okay, saka munokoshesa kuti kana mukwasha aripo hazvipfekeki kana kwete zvipfeke zvopfekeka sikuti respect yanenge ndingomupawo asi munozoita kuti mukwasha mwana wangu handi munozviziva kuti mukwasha mwana wenyu mwana wangu asi varumeka kwasha mwana zainaadiselina zvinhu zvamoda kungotiomesera kwamunogara naiyo shotawanepasaita tinotaura Europe kaSIS MELLY. Inini ndinogara kuEurope asi inini ndine Africa yetatu. kuEurope kwamunogara network yenyu yakuita seiko? ndati bhuku remanotsi riri kupi rakataura hapana bhuku remanotsi SIS MELLY, asi handiti mazvitaura muri mega kuti kana mukwasha auyawo kumba kwangu handizopfeke asi kana abuda aenda ndopfekawo. Handiti mazvitaura mega. ndogona ngopachero imini yekuti mukayanga kwangu handisenda ndogona kukurespectai kuti handigani ngopfekawo dress handisi kumanikidzwa kumba kwangu. It's my house my rules. Okay, saka munotogona kuripfeka kana mukwasha aripo nekuti muri kumba kwenyu. Aiwa ndebe kudai so isusu toda kubatsira chirungu pamusoro sokutoda kupita mucomment section handichika kuti asobata chirungu pamusoro toda kubvunza kuafrica kwamunotaura imimi handiselina kutanzi inini ndechiafrican kuafrican imimi kuafrica kuno kuimimi maipfeka hembe imimi vanambuya nei hadaipfeka hembe. Aiwa vaifamba wakadaro famai makadaro. Why are you wearing mubvunzo mutopfeka zvatiri kupfeka izvi? It's not our culture. Iculture yatakatora yevamwe vanhu tikirepfeka hembe makadaro. SIS MELLY tinogona asi ziso rako refornication rashata saka kuti tichafamba tisisina kupfeka hazvichaite nekuti vamwe vanotopedza newo vakatongokutarisa wakafamba wakapfeka nhembe yako. Right, saka muri kuti mataura zvakanaka kuti ziso rako handi the same ziso rako iroro iro handika rinogona kuona fornication mumunhu akapfeka bamshot ziso rinogona kuona futi fornication mumunhu akapfeka gemenzi
iziso izi harina boundary. Mune mugemedzi. Vanhu vangana munonzwa uchinzika vakarepiwa kumasoweni vakapfeka magemedzi. Vanhu vangana vanenge vachishandirwa ka. Vangana munonzwa uchinzika vakaenda kumasowe. Kana uchienda kumasowe haupfeki trousers Anselina. Kana uchienda kumasowe haupfeki unopfeka zvinhu zvakandotsikama. Asi vanhu vanorepiwa kumasowe. Ndikunyepa here. Aiwa ndizvozvo, you are very right. You are very right. Ndizvozvo. Aiwa uyo chilili akufanzi ndimi munotitsiura. Ini ndikutaura zvandakazvimirira Lili. Iwo zvimiririre nenanguva yakati utopfeke dressing kuti vanhu musapfeke zvakati. Ini nditaura zvinhu zvandoziva kuti maybe izvi. Ini kudressing yangu ndiri kutaura ndakazvimiririra. Handi ndakazvimiririra ini. Handina kutitevedzerai. Indati inii pache zvangu. Ndati inii pache zvangu. Ndinotomira ndinotomirizika. Kana maybe ndazosvikawo kuti ndakuwa kuti maybe zvazochinjawo. But for now. Aiwa ngoma ndiyo Anselina chokumirira hapana. Munopfeka. Kufamba nebhora chaiko. Aiwa. Kutsika chaiko. Aiwa, tinotenda nepfungwa dzenyu. Tiri kudzinzwawo. Dzapindawo mudariro. Thank you so much for your contribution. Thank you, auntie. Yakaoma nyaya yacho. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Muri kuti iko nenyaya yekudress. It's a 27 number. Please don't phone me on this phone. Sorry about that call. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Nyaya yekupfeka kai yatongotanga nekutsviriridza. Ini ndoda kungotanga nekufara kuti nhasi ndapinda muchirongwa chenyu ndogara ndichiona chachimunya. Tinokuchingamidzai. Thank you so much, Auntie Selina. Inini hangu personally ndakazvimiririra ndinofunga kuti dressing yakakosha. Vanhu they should dress the way they want to be addressed. Hold on. Inini I'm a mother of three. Hold on. Dzokurodza statement yenyu mati vanhu should dress the way they want to be addressed. Hands dress the way you want to be addressed. Okay, you can go on. Yeah. Okay, inini I'm actually 34 years and I'm married. Okay. Saka ndine vana vasikana. Ndine vana vasikana ndakakurumbidza kuita vana. Ndine vana vasikana. And firstborn yangu ine 16, mumwe ane 14. So when it comes to dressing, I believe vanhu vanopfeka zvavanoda mazuva ano zvinhu zviri kuchinja and handiti. But mukufamba as women, we should dress modesty. Inini personally ndakazvimiririra, maybe because of what I believe in. Kana ukapfeka zvinhu zvinoita kuti mumwe munhu ari panext pako afile uncomfortable, especially kuvarume. Tinenge tichitokanganisa tiri kutotadzira Mwari even muchechi. Zvekuti pane vamwe vanhu vanouya muchechi vakapfeka madress ayaya anoenderana nemiri kuti unonge uchinyatsoona cellulite, garo, hipi zvese, shepi uchaona munhu asina kupfeka asi ari muchechi. Munhu ari panext pako akakanganisika akakutarisa, not because ari kuda kukutarisa, but pane zvimwe zvinhu zvinoita kuti zvikanganise mumwe munhu ari panext pako, especially let's say varume vachiona mukadzi akapfeka like that, maybe muri muchechi, just because ingori fashion nangopfeka nekuti ndozviripo. It's actually a sin. Ndikutaura hamu ndakazvimiririra. Before I used to wear zvinhu zvinongoenderana, of course, nefashion zviriko zvinhu zvekuti munhu wemukadzi, even varume unopfeka zvinhu zviri mufashion asi zvakadzikama. Like now unoona munhu akakupfekera jean rake asi
asina kuisa kana kuti let's say belt akapfeka top ariko mazano macrop top ari munhu mukuru anditi just because zviri mufashion ona kabhurugwa kagistring kari panze oti hazvina basa just because ndo zviripo ona nezera rachona zvinhu zvinenge zvichinyadzisa zvisingaite. Inini mazuva ano nekuti ndine vana vangu nefashion iriko pane pandakatomboedzwa kupfeka iwo macrop top iwaya nemahigh waist jean ndaitoona kuti vana vangu vari kutondinyaririra zvezvo zvokuti mama onai vanhu vari kutarisa like ivo vana vangu mateenager zvinhu zvavari kufanira kunge vachipfeka indokwikwidzana navo zvinhu kwandiri zvinhu zvinenge zvisina chimiro. As a mother unofanira kupfeka zvinhu zvine unhu kuitira kuti also vana vako havanyare kana kutaurawo kuti ava ndo mai vangu kana kuti waenda kana kuti kuchikoro kwevana or something like that. Vakadzi iko zvinezvi the way they are dressing havasi kumbotarisa even miri wake kuti wakaita sei, vari kungoti nekuti ndo zvirimo mufashion. Mumwe anokupfekera inonzi top yekuti mazamu ese anenge achanga achapoya panze nekuti ndo zviripo vanhu vari kusiya cleavage vari kupfeka mabhodhi ari kusimudzira zvinhu. This doesn't make sense because uri kuzvidzikisira wega. Ndo paipe paunoona pamwe nanawindi mutauni senge Marare vanogona kuti sister kana kuti ana sister vemustreet vekumavenues chichiyo pamwe haustori izvozvo but just because of the way you are dressed nekuti zviri mufashion nekuti ndiri kuda kungoenderana nenguva unoadresswa nevanhu the way yekuti you feel offended. Saka vanhu ngatizivei zvinhu zvekupfeka at the right time at the right places. Of course zvakafanana nekubeach hatisi kuti pfeka sutu kubeach asi kana waendawo kubeach uchiziva kuti miri wako like isusu okay dakutaura like murume wangu ini haasi murume wekuzimbabwe handiti but munhu akanzwisisa kuti maafrican women we are curvy, we are curvaceous, takablesswa naMwari kudhara naturally. Woenda kubeach wakapfeko kathongo tuyacho twokuti magaro ese anenge achiita kunge ari kuombera ari pachena nekuti ndo zvinopfekwa kubeach. Iwewe pache zvako wakutoshaya unhu pfeko something chinokavhawo kana kanonzi kachiika shawo hamunoti kamunotiti chii tinongokavha tasiyana nevarungu ma-ironing board. Tasiyana nevarungu ma-ironing board vaya vekuti kana nyange akapfeka zvake zvaapfeka kubichi haana basa hazvina problem because already skin yavo nedu yakatosiyana. Saka ngatidzidze kungoziva kuti mamwe mabodies edu haadi zvese plus zera vanhu vari kutaura kuti ndopfeka zvandoda nezera rangu. Inini mai vangu ndevechirungu handidi kukunyeperai anti Selina murume wangu ndevechirungu asi mapfekero avanoita inini ndinotonzwa kunyara nazvo even mukwasha aripo because pane pamwe kunyazoona kuti mukwasha murume wozveshuwa anenge achitoshaya pekutarisa ende ziso rinotorona kuti riri kutotarisa mai vangu because of the way he dress because handikwanisi kuvaudza kuti zvamuri kupfeka zvamai. Inini I don't like to portray that same thing kuvana vangu. Saka vanhu ngodzidzai kuti nyange ukati mukwasha yamba mako ingodzidza kuti zvimwe zvinhu usaise munhu pamuyedzo, usaise vanhu kana kuchechi pamuyedzo nenyaya yekuti ndiri kungoda kungotedzana nefashion bhodhi yangu ndo zviri kupfekwa ndo zviriko mazuva ano. Musatinyadzisa vanhu vechikadzi especially vanhu vechikadzi. Inini murume wangu anototaura kuti pfeka zvinhu zvinoita kuti zvindipresentewo pane vanhu kuti ari kureflecta inini semukadzi wangu not kuti ndizonyara kunzi kamukadzi kacho makamboona mapfekero akanoita zvekuti unonge wakapfeka vamwe vanhu vanotori like zvanambotaura especially ndonyanyoona vanhu vane mazicellulite zvidya zvakapetana apa uri kuda kupfeka kanhu kekuti munhu wese anotongozokutarisa nekukunyarira ziso ende zvarinoita makamboona zvezvetisisi anti Selina ukasumudza hapwa munhu unongoerekana ziso rangotasa hapwa yemunhu asi nokuti hausi kuda
nekuti rangosumuka rugokoziso rinongonanga pwahapwa zvazvekuti usingade ndo zvakangofanana neizvozvo. Ndosaka vamwe vanhu futi kozvinezvi vechikadzi munenge muchiti varume vari kushayika chii. Ukanyengwa nemunhu wakapfeka mapfekere anokokuita kunge uri womustreet, ukapfekawo zvakadzikama anokurespectawo nemapfekero ako. Mapoints angu ari kuita achienda but haarega ndisire vamwe aipfingwa nezvekutaurawo mucomment section uko munditiro nyasha ndingotaura hangu experience pfungwa dzenyu muri kutaurawo pfungwa dzenyu. Aiwa ndinokutenda ikola necontribution yenyu yamapa. Anga ari kuendeka mapoints acho. Vapfekesa kadzikama vanhu ngatingopfeke zvinongoenderana nemiri wedu zvakadzikama zvisingaprovoke the next person ari paside pako. Usaitoti vanhu usaitoti unge vanhu vari kukudzikisira anything. Iwewe kana uda kuadreswawo first lady, dress like a first lady. Kana uda kunzi uriwe vekuweve vari kutamira marodhi, pfeka like izvozvo, but don't get offended. That's all I can say to you. Thank you so much, Kola, for your contribution. Pakaipa. Nasi pe dressing pakaipa. Thank you. Tatenda. Rega chimbodzosa ningirikini. Ndambeke ndinokuchingamizai pachirongwa. Makadini aska. Hi, Auntie, how are you? Muri seiko? Tiri wapenyu, ari sei mabasa? Aiwa, ari nani ameno kwenyu ikoko nemhuri dzatiri kuona idzi. Kwedu kuri right, Auntie, I'm so happy kuti ndapinda pachirongwa after a caller. Tinozvikudza. Akataura pfungwa dzakafanana nedzangu. Wow. Yes, saka chekutanga I would love to believe kuti purpose yechirongwa chenyu chamaita nhasi. In fact, let me start by saying purpose yepage ra-Auntie Melly, SIS Melly. She always says ndiri pano kudzidzisa madzimai echidiki nokuti hakusisina vana tete, hakusisina vanorayira. She constantly says that when she's presenting my programs. Okay. Saka ndabva ndatenda kuti the main reason chamaitira chirongwa ichi, we want to come out with a positive thing chekuti vechidiki ivavo vanobvapo vane chavabata kuti asi mashoko ataurwa paprogramu andibatsira pakupfeka pakati. Ndizvozvo. Chekutanga Auntie, ndoda kutaura nhau yataurwa nehama yangu yabvai, nhau yemuchechi. Vanhu vazhinji vanogara vachiti munhu anenge asina kupona waenda kunonamata here kana kuti waenda kunotarisa vakadzi vevanhu vakupfeka kwavo. Number 1, remember muchechi muri kuya munhu akatendeuka 1980, akatendeuka 2000, neakatendeuka nezuro, nemumwe asati atendeuka ari munzira yekutendeuka. Zvokwadi. Mupfekero watinoita murume wangu inini kana ndiri mumba, that's why tine lingerie. Varume vanotorwa nemaziso easily. Hazvina basa kuti akapona, hazvina basa kuti haana kupona. Saka chinoitika kana wapfeka in a church, wapfeka hembe yekuti mumwe munhu anga arida kutotendeuka, pamwe ari kutobva samwe kwaari kuti Mwari inini handichadi zvemagirlfriends ndakaroora, but watomuisa pamuedzo nokuda kwezvawakapfeka. Munhu anga ari parwendo rwekuti Mwari vamuwandire nyasha ari muchechi. Vanhu vazhinji vanoconfuse between it's my body and chino kupfeka hakudi kudaro. Ndafara nepoint yataurwa hanzi you dress the way you want to be addressed. Because vanhu vanenge vachiti munonditi ndiri hure ndakahura nani, munonditi, but the way you are portraying yourself out there, vanhu ndozvavari kuona. Hanzi madii kufamba makapfeka nhembe, but kana mbuya nhanda vanga vasingaone pornography, ana sekuru kaguyu vanga vasina mamagazini evanhu vakashama. Now the world is evolving. Vanhu vane a corrupted mind nezvatiri kuona pamasocial media. Kwangu sina Facebook yekuti unoona Rihanna nhumbu yake ese iri panze. But now tiri kufambirana colonization came, vanhu vakaintroducwa mukuzvifukidza. Mind yedu yatozara nekuti kana ndichienda pavanhu ndofanha kuzvifukidza muviri wangu. Hakuna patichadzokera pakupfeka nhembe, because already mind yedu tatochinjwa kudhara.
Yes, it came necolonization, but it came as a good thing as well. Kuti dzidzai kuzvipfekedza kana maka muri pavanhu. Ndosaka muchiona kuti kana tiri mudzimba dzedu, isusu vamwe we are married. Mubedroom mangu chaima handitozivi chinhu chinonzi pijama. Ndechekupfeka ndichienda kunotora mvura panze mukitchen. Ndechekupfeka maybe ndabva mukugeza makuseni ndichida kuprepara vana kuchikoro. But kana ndiri mubedroom mangu ndo zvanditori. Ndiri musvo because ndo nzvimbo inoenderana neizvozvo. I can't say izvozvo handii ndikakutaurira kuti inini I've got kids. Vana vangu, like my oldest is 9 years old. Okay. I've never told her kuti don't wear this. But ndofunga mukujaira mungoti zvatinotenga sevabereki. Mwana wangu ane zvinhu zvaanototi ukamona ane a miniskirt, you know those skirts ari kumusoro chete. Unoona aisa ne tight pass. 9 years old in diaspora kwete kuti kuZimbabwe. Yeah, my sister's child ane system iyoyo yekuti kana akaona kahembe kaita kunge kamini anoisa something pass. Yes, and I never told her to do that. Do you know kuti mwana wangu inini zvatinoita izvo zvekuti kudiaspora, you know hatina kwakawanda kwatinomboenda dressing up and doing this, especially vamwe tiri kuchando chakanyanya. Mwana wangu inini ukamuti izvinezvi chando chakanyanya tiri mu -35, pfeka matights netrousers haabvumi. Anotopfeka matights masocks aya nedress and a coat kuti tiri kuenda kuchurch, mama I want to put on a dress. Okay. But vanhu tichibva pano ngatizivei kuti pane ari kutobata mashoko atiri kutaura. Mumwe munhu anogona kuudzwa kunzi pana atezvara vane basa reva vana mukadzi wavo. Ichichi ndakambonzwa pane imwe joke yandakamboudzwa nevamwe anko vangu. Hanzi mukwasha anga ari wekuMalawi. Asvika mbuya ikona vapfeka iwo majini edu aya ari kutaurwa akabvaruka kwese kwese akabata chichi. Ko ndewekuMalawi ka hana unhu hwedu ndoko akatokurira hana kukurira Zimbabwe. Hanzi akati kuna atezvara mukadzi wakabuda panze aona ambuya vanenge vachimhanya akati mukwasha adye. Hanzi akati bambo kuna atezvara apa tiri kudya namambo apa tiri kudya imwe kudya namambo neniwo ndikudya namambo. Ari kutokomenta ambuya because of the way she's dressed. Mukwasha kutonoti ambuya nemukadzi wangu semufanana vakaumbwa vese. Kwete kuti unenge uchiti mukwasha ari kuudza atezvara izvozvo. Ari kuudza atezvara because ndozvitoripo zvaari kutoona. It was a joke yandakaudzwa, but ndakazongoita sechiti you know the way that ambuya ivavo zvavanga vaka ndosaka maiona kuti kudhara anti vana amai vedu vaisungirira mazambia kana pauya weather mukwasha kana muchi. But nenhauti yese zvinhu zviri kuchinja. Inini handisunge zambia even kana ndiri kwandaroorwa kuatezvara vangu, but haumbooni ndisina zambia kudaro nekasiketi kekuti ndikakotama zvidya zvese zvinoenda panze. No, we should dress wega. Munoziva kuti vamwe vanofamba vakashamaka anenge achitozviziva nhasi ndiri kutoda attention ende vanotondiona. Hakusi kumbori kwekuti timbofadzana kana kuita sei. Vana vatinoda kudzidzisa izvozvi. We have a 19-year-old, a 20-year-old ari mumba pamwe asina tete vari kumuudza kuti muzukuru mukugara zvinhu zvakadai akanzwa chirongwa chino antiselina ari kuda nedzidziso yekuti chii. That's a good question. Miri ndewangu, yes. Kana ndichifamba nemurume wangu pamwe murume wangu vamwe varume vanototaura kuti aiwa mwana pfeka ichi, but kutaura chokwadi hapana murume anida kuona zvinhu zvake zvakayanikwa panze. Hapana, you know my husband ndewe age. Asi I'll be honest with you. Uyu handigone kupfeka mini. Anonditi Selina, your skirt is too short. How can we go out like that? Your skirt is too short. Imagine, apa ndewe chirungu chatinoda kubatira pamusoro ichocho. Saka vanhu ini ndangofona kuti you know what? Ngatizivei kuti even ukaenda kuchechi hausi kunoisawo pamiedzo here baba vanga vari munzira yekutendeuka. Hakusi kuti baba vauya vachitotsvaga kuti nhasi vanhu vakapfeka chii. Aiwa, but sezvataurwa nemutauri abva hanzi zisoka ringori corrupt rinongonanga. Munoziva kuti munhu anogona kunge ari kutoverenga bhaibhoka pachingopfuura munhu asina kupfeka ungoona asumudza musoro madhuma nemunhu zvitori natural, kwete zvokuti uri kucontrola kuti nhasi ndoda kuona kuti asina kupfeka ndiani. Saka madzimai
ngatipfekei zvinhu zvekuti yes vamwe they are comfortable in that mwanogona kuti ini ndo zvandakakura ndichipfeka but truly speaking conscience yako semunhu inotokuudza ndochokwadi. So that's all I wanted to say, Auntie, knowing kuti so many want to call my tabasa. Thank you so much. Wow, thank you so much for your contribution, Kola. Ndatenda zvangu stereki. Munoona kuonesana kwakatonaka. Ipapa apa tichitaura so. Ndakutochinja topic. Topic ndakutoiti dress the way you want to be addressed. Dress the way you want to be addressed. Tinokuchingamidzai pachirongwa. Andiselina. Ndiripo? Ya, ndadzoka. Ndokumbotaka ndambopindira vanga vachiti kwanzi ukapinda muchechi munhu anenge akatarisa ziso rake unobvisa munhu pana Mwari. Ziso remunhu iyeye ndo rinoda kutoyogwa ribviswe. Nokuti woya muchechi kuzonamata. Wakuita teki nokutarisana nekutwa ndima yenhiko yakapfeka chakati. Saka atadza apa ndiani? Ndiwe ziso ndo mutadzi mukuru. Sisi Melly, let me give you another example. Mati mambo invite kwa kumuchato, mukaenda kumuchato, mukaenda makatokunda iye muchati wacho kupfeka. Ziso runoenda kumuchati here kana kuti runoenda kwa muri wacho muri overdressed. Ziso ragara rine musika warinoenda kune munhu ari overdressed. Zvakafanana nokuti handisina chero mufundisi chero mai mufundisi takagara mumotikari tikafamba tiri motikari tichipfuura tikaona murume ari kuweta pasaidi perodi vanotocheukawo mai mufundisi vachikasa murume yenu kuti ziso ndokwa rinomanyira ikoko ndikunyepeyo ndizvozvo ziso ndo zvarinoita anomaona asi ngatige kushora munhu aita chinhu chake ziso rako iwe ndo rakaipa dzidza kuzvikondorera kuzvidzora iwe dai taingoti patinofamba pose pose toona varume vanenge vakapfeka zvakadidi vane mazimasoro vakadidi tichingotogwa moyo tichingoona masweda achingoda tichingotowira muchivi kudaro tiri papinasi ndosaka taakuti Sisi Melly ziva pekupfekera ukaendawo kuchechi wakapfeka mupfekero usakarurama wokuti kunyangwe baba vaunzwa vainvaitwawo kuchechi musi iwoyo vachangotanga kupinda chechi Sisi Melly wopindawo nekamini kavo kekuti kanotosora murume achangopinda muchechi angaregere kana kuti varume vari mumuchechi vangaregere kucheuka here vanhu chero munongocheuka Andiselina ende two pane mwana yataura anzizvo should dress the way that you want to be addressed ingori proverb here. It's just a proverb and a say that is being said by people because Andiselina bvunzai mu comment section vakadzi vakawanda vamwe vechipostori chaivo chaivo vasingatopfeki kana bhurugwa kana trouser kana chii vanonzi mahure wendere kuti hure ratekeshera kumukadzi wese imi Andiselina mamuna hamuudzwe here nezera renyu kunzi zihure munenge makambohurana ne makamboonekwa vakapfeka here ripped jeans munenge musina asi munenge muchingonzi uri hure saka wendere kuti hure kanzi unokuadreswa kunzi hure asi wakapfeka dress anomaona wopfeka shoti woadreswa kuti hure wopfeka dress woadreswa kuti hure saka zvezve tongoti iri behavior yemunhu anenge achiadresa wacho anomaona isini asi zvimatiri hamene vanhu vatima kuti tinongogona ngotukana newetu zvakana kumoti wedze kuti but Sisi Melly ungangoshedzwa kunzi hure pasina chiripo here ungoti wakapfeka gemenzo ungonzi hure hamusatambozvichigwa here let's say pafacebook apo kune vanhu vanouya kuinbox kwenyu auya kuinbox kwenyu akusendere friend request maaccepta auya kuinbox kwenyu hamumuzivi andika akukanda zvimanyaya moignora because takunda kuaccepta kuti friend yangu kwete kuti uye kuinbox kwangu woramba wakati zi after asa message yobva kwazi hure hamusatambozvichigwa ndisati izvo zvandisandambosangani nazvo majesi utozviziva every time umwe anokuta kusenzera message haumuzivi wati asina friend request waaccepta zvakanaka ngatitambei kuwo ndozvanakudedzera ndakuti uya kuinbox kwangu osina mazimessage ake hobhohobho handichapinduri kodzi kundiignora undiignorera chii ane mahuri anonetsa hakuzivi iwo hautomuzivi bvunzai mucomment section ndikunyepera vari kutotiwo vari kutotiwo Sisi Melly you are trying to justify vakadzi vese vamunoona Andiselina vakadzi vese vamunoona even pasocial media pa vachitukwa kunzi hure mucomment section munonzi kuti vanhu vanenge vachotika kuti hure vanovaziva
inini ndisingaziva hangu kuti vanezenge vachingozivana here ikoko kana kuti chii ndinenge ndisinga hapana kuzivana zvakafanira kuti munhu anenge yoti mbana kumunhu mucomment section wasingazivi zvakafanira kutukana ndiseni ndogona kutombo takatukana neni takatotukira mai venyu kana kuti muvaziva here but tichidzokera kudressing kusisi meli munhu anga ongondiona ndakapfeka zvakatsiga ongotongo nditi hure ndakapfeka zvakatsiga handisindikakubatsaichibisaka funzai vanhu mucomment section pasocial media funzai mucomment section nai comment section ungangotanga kutukirwa the way you are dressed wakapfeka hako gemenzi rako nehembe yakareba iri decent wongonzizihure verengai macomments mazvionaka muri kumaonaka macomments vamwe vari kuti I disagree with you vamwe vari kuti hazviiti vamwe vari kuti shuwa vanotuka vamwe vari kuti vamwe vari kuti simaya vamwe vari kuti no chida zvinoitika hazvo ini handisati ndambosangana nazvo zvokunzi kwai ndinongotukwa ndakangodhiresa handizivi kana usati wazviitikwa konogona kuti hanzi hazviite handiti saka inini handisati nda kubvunzai ese pamunoona panotukwa vanhu kunzi mahure saka munenge muchobhiliva kuti vanhu havakaonekwa vachihura handibhilivhe kuti vakaonekwa vachihura sisimeni but ukatarisa the story behind probably inolidha kuti vazonzi zihure I can't say really because ndinenge ndisingazive nyaya dzacho kuti dzatangira papi kuti munhu azosvika pakunzi hure saka I don't know saka hatina zvatichataura hedu but mugoudzwa kunzi muroi mugoti by there is a story behind vanhu vamasangana haumuzivi munhu masangana pasocial media munhu wokuti hura haumuzivi masangana pasocial media otokuti mototi there is a story behind otoyamangana kuti chakati moti there is a story behind wakomanaka sisimeni ndati chida panenge paine story behind kana ndichiti chida handisi kureva all the cases ndiri kureva some cases ndiye chida yedressing pane munin'ina wangu ataura yaya kuti hanzizvo mai vangu vanotopfeka zvandisingatodi ndosvika kuti ndovaudza sei handika mai vakarupika zvavanoda ivo handika iye haasi kufarira zvopfekwa namai vake saka akutoshaya kuti onyara nezvokupfeka namai vake saka iye ari pakudza mai vake zvokupfeka here mai vake should be free to do what she wants to wear what she feels like wearing and just like inini kana kuti mumwe munhu anokometseki anoda munhu nemunhu anongopfeka zvinhu zvaanongoda zvokuti zvokuti kanzi wazobvisa munhu pana mwari wazoda munhu ndiye anenge azvibvisa ega pana mwari plus varume vacho inyakoshesa vati hanzi murume wako akazodai murume wako akazopfekera murume wakazodai varume ava vakazoona vakazodai kwa ivo varume ava what are they doing for us taramba kuti ngwapembedza kuti chimwe nechimwe hanzi murume ziso rake rikazotoona apa varume vakazondiona vakazokuona wakadai kwa ivo vari kumboti tiri kuendriteni varume ava vatambonya kupembedza kudai aiwa sisi Mary it's not varume doing something in return but kana tichitaura nyaya yedressing pane dzimwe dressing dzinokachidza sisi Mary pane dzimwe dressing dzinokachidza if I might use that word saka kana kose musikumbadresa varume vachoda kuti dressing hanitopfeka tese here varume nevakadzimi ndisingazive imbotiudzaiwo varume vari kudresa zviri aiwa sisi Meli ini ndauya ndichiti musoro wenyaya ndauya ndichiti dressing appropriately as a woman handina kutaura zvevarume saka handizivi hangu kuti varume vanodresa zvisiri appropriate here asi kana vachidresa zvisiri appropriate probably imi mungatiudzawo example yevarume kudresa kwavo kuri inappropriate kunokachidzawo maziso evakadzi kana murume akapfeka chibhurugwa chake chinenge chakabata handiseni nechakazvimbisa pamberi pesapa vakadzi havatarisiwe vanotarisa handirambi
iyoyo kadressing appropriate inappropriate yacho yamukutaura iyoyo. Kana vachidressawo inappropriately nhasi paprogram pedu havafiti nekuti nhasi tiringotaura yemadzimai chete. Hanzi namadam bosi ndinotopfeka zvechimanje manje. Madam bosi mbopfeka iwe mbofona iwo ina hangu handisiri ndakazvimiririra ini ndakazvimirira ndatini naikamberi nopfeka ina hangu handisi kuzodzikwa zvokupfeka nokuti kwai munhu ngapfeke zvakadai munhu ngapfeke zvakadai nokuti ndichapfeka dress ka mangwana baba vacho vanini chiti kwai he murume agoswa kudai mangwana vanongokutsiya nerogwe iroro echitonomhanyisana nekamusikana anenge kapfeka shoti izvozvo hatisimeli izvozvo hatizvirambe kuti even if you dress appropriately still unongosiyiwa. Hatizvirambe izvozvo zviri kutoitika zvakawanda stereki. Vakawanda mucomment section vakatosiyiwa nongogona kupfeka ikoko, but zvakuendawo newembu neiwewe. Because do you know kuti kumwe kupfeka kunonoka confidence dzevamwe vanhu, so kunonoka off confidence dzevamwe vanhu. I don't know. Madam Boss vanokwanisa. Madam Boss, if you want to contribute, feel free to call in the number that is pinned below. Kana vadona ngavaite edge tione, ngavaite edge tione. Sisi Melly, thank you so much. Gachimbopawa wamwe palaini iri, please. Ndokumbira musandifonere palaini riri panhingirikini riri. I've approved your Mofu. I'll call you back. I'll call you back. Pane vane South African number inopera na 2411. Please don't call me on this line. Madam Boss, I've approved you. I think you'll have to ask again. Let me see if I can do it this way. Mofu, I've seen your phone call. I'll come back to you, Ed. Gachimbonzwa vari mune fashion nekupfeka tinzwa kuti vanoti chi. That is if I can add. It's saying Ed. Madam Boss, how are you? Hello, hi, mommy. How are you doing? I'm fine. How are you? Mazokwira ndege. Ndasvika kwandachienda. Makasimba here. Hello, my fans. How are you? Makadi henyu mese. Hanzi makadina Madam Boss. Muri kuti chi? Imimi Madam Boss ndimika muri muindustry dzekupfeka. Dzimwe dzatinoona makapfeka dzakareba, dzimwe dzakange dzakapfurika, mukambopfeka majini, mukambopfeka mashoti, vanhu vakachema kuti mazoona Madam Boss zvavakapfeka here. Munoti chini nyaya tiri kudiscuss? Aminoti ndichaisogona kunyatsotaura here sezvo ndiri munhu ane mbiri yekunzi Madam Boss vanongorutsa kutaura. Okay, nyaya yedressing inotinetsei. Okay. Inini ndoda kutaura ndakazvimiririra. Nyaya yedressing inonetsa pakuti alright, kanitaure ndakazvimirira inini. Inini Madam Boss, motaura makazvimiririra imimi, asi motaura muchiziva kuti muri maimhofela futi. ndakubata kwese ikoko. Okay. Ini sedunga munhu ndiri one pandiri panapa. Ndinofarira kudresa zvechimanje manje. Handidi kukura, handidi kuita munhu mukuru. Takatakura, ndakura, but ndinofarira kupfeka ndichizvitaka mwana akadika, handidi kukura. Okay. 2, nyaya yedressing kana uri married inoenderanawo nemurume wako kuti anozvifarira sei, handiti? True. And then still
even murume wako aka-approva kuti pfeka zvaunoda iwewe handiti iwewe sedunga munhu unenge wakuchifanira kuziva kuti ndine nzvimbo yandinofanirwa kupfeka zvakadai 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 nzvimbo zvakafanira kuti kana uri married kana kune mafamily functions and everything unofanirwa kupfekawo zvakadzikama zvokuti vanhu vanozviziva kuti mai mofela vanobvumidza kupfeka zvavanoda nemurume wavo, but kana tiri parufu kana tiri kuchechi vanopfeka zvakadzikama. Yeah, because I've seen kana muri kuma nhamo like pane nhamo yekudhara yandakamboona muri mama akasunga Zambia. But still handiti ndakasunga Zambia and the like, but pa social media ndozobuda ndakapfeka kuti mashorts tumamini ndakadini, still vanhu ivavo vanobva vanozviona kuti nhasi madam boss wapfeka zvakadai. Saka zvinoitika manje pa social media manje handiti handimugona ndiri kuAmerica izvezvi. Ndimugona ndiri kuAmerica. Ndiri kuAmerica kunogwa, there's no way anchaenda ndakapfeka zisiketi nezimugubvururu ndichita zvandiri kuita. Ndichapfekawo zviri kuenderana nenzvimbo, mweya wenzvimbo. Ndichaitawo zvemweya wenzvimbo iyoyo ikoko, ndichapfekawo shoti, ndichapfekawo palazo. Kana ndapfekawo ndoda kutaridzawo kavanhu kuti honai nhasi zvandanga ndakapfeka nhai. Andimazibata. But chaipo pa culture yedu munhu ari married zvake anofanira kungopfekawo zvinhu zvakanaka. It's not kuti kana uri married pfeka mazigubvururu. Panotone hembe dzakatonaka dzinotobatawo dzisiwo magaro panze dzichiti but dzakadzikama dzakanaka zvichikufita. Madam boss mati dzinosiyawo magaro panze. Handina kuti dzinosiya magaro panze, ndati dzinenge handi kune mapencil skirt aya, handi kune mapencil skirts anoshepa magadzi. Anoshepawo and also munhu pfeka zvinoenderana nemiri wako. Because wakapfeka chinhu chisingaenderana nemiri wako iwewe uri watoirasa. Zvakafanana kuti kana wakasimba wobva wapfeka kana chinonzi chimini skirt kana kuti zvimapencil skirt uda kutraya kushowa body yako, but iwo body yako maybe pamwe inenge isina kuita zvakanaka kunge picture yawakaona paFacebook. Iwe kutedzera hembe dzemapikicha epaFacebook. But inini ndakanotaura inini nemurume wangu takazvimirira tiri 2. Ini ndiri munhu akakurira kumusha mama. Saka ndapinda muHarare ka fashion yese yapinda ndida kuguma ndida kupindana nazvo. Saka mofu munhu akandisiya ndichita zvandoda, munhu akandisiya unoziva kuti ini ndinofunga kuti varume vazhinji ndo vanoita vanobvisa confidence yevakadzi. Because why ndiri kudaro? You find kuti mukadzi wako anogona kupfeka zvakanaka zvakaita kana zvakaita chigubvururu zvakangoita kunge mukadzi handiti. But also find out later kuti murume wangu anga achitodana nemusikana anenge akapfeka mashorts akapfeka akachena. Saka sometimes isusu ndozvinowanzoitika futi izvozvo. Sometimes isusu vanhu vechikadzi teida kupruvawo kuti iwe shamwari ini ndinotozvipfekawo kaizvi ndinotozvipfekawo. So sometimes vanhu vechikadzi vanopfekawo zvinhu kushotesa according to mararamiro avari kuita mamarriages avo. Okay, I get you. Mapabata ipapo kuti munhu anogona kutoti nhasi ndoda kutoripfeka shoti iroro because ini ndakavabata vachidanana nemunhu anopfeka mashorts. Okay. Wakutopinda mucompetition nemumwe kakuti iye anopfeka neni ndakupfekawo. Wakupinda mucompetition, but inini ndakazvimiririra mama. Inini ndakazvimiririra. Ndinopfeka chinhu chiri kufamba panguva iyoyo, chiri kudiwa nebhodhi yangu, chiri kudiwa nemiri wangu, as long ndisiri kuchipfekera pamberi pambuya Mikaela kana pamberi pekwana Mofela. Vanozozviona hawo paFacebook, but inini face to face like nyama to nyama. Handiti vakandoona vanondoona kuti maimika wakapfeka zvakadzikama vakanakidzwa. Like izvezvizvi ndoda kuenda kunonzi kuHollywood sign kwekwe. Ndoda kuti ndakatopfeka chishoti changu handimazviona nechitop zvinoenderana nenzvimbo. Mweya wenzvimbo unomboti haka handimababata. Haungati waenda kunhingirini izvezvi time ndichaenda kubeach uku ndotanga kufunga kuti nai maiwe saka ndoita seiko ndichapfeka bikini ndodiniko hanini ndinopfeka ena mana. Honestly life is too short vanhu ndavakonakidzwa. As Madam Boss, truth be told, looking at the history that I've heard you narrate, yekuti makakurira kumadziva zviya,
makakurira kumadziva musina, makazopinda muchirungu mukaona mabright lights, mukaona zvaipfekwa nevamwe mukayemura. Could you say the way you are dressing now yezvamunoda izvozvo nezvimwe zvakawanda wanda, are you trying to compensate for the times that you didn't know that fashion? No, izvozvo ndazvitaura because sometimes murume wangu aneka kujoka achiti anogona kuti pfeka waizviwanira kupiko, aneka kujoka aneka kujoka achidaro pano nepapo. But inini zvakafanana nokuti mama takaenda kuleki, tombotaenda kuleki kune vanhu vakawanda. Makamboona here situation yekuti tiri kuleki ikoko kune mumwe munhu anenge akapfeka zidziketi rakati gubvuru. Ndinofunga kuti vanhu ngavapfeke according to environment yauri iyoyo. Ndizvozvo. Pfeka according to environment. Zvakanzi vanhu vari kuenda kubeach, iwo chirega kupfeka sketi because uri kuti vanhu vanozoti kudii kana kuti ameno. Inini ndinopfeka zvandinonyatsoda chokwadi because nguva iri kufamba mama unozorwadziwa wazonyatsoona kutoti naimi kwa murume wangu ari kudanana nemusikana anenge akapfeka kano nekano. Saka I think ende plus futi zvakafanana mofu kana makavatarisa handiti murume wechidiki. Wechidiki zvechu. Murume wechidiki namofena takaenzana ndimazvoda murume wechidiki. Saka ndinofanira kupfekawo zviri kuenderana neenvironment yemurume wangu yemarriage yangu. At the same time ndinofanira kuita zvine mwero. Ndofanira kuita zvine mwero. Okay, in as much as you want to dress the way you want, and we know you've said kuti Mofela doesn't mind. In the event yekuti one day madresser Mabuda and Mofela felt kuti you are dressed inappropriately, and he asks you to go back inside and change, what would you do in that scenario? In that situation? Yeah, what would you do? Amai Mikaela kaempeka makapfeka akasvita chazi dzokera unochinja upfekawo imwe inenge yakati. Yeah, pane mazuva there are several times dzakadaro dzakatomboitika dzakatiti pane ma situations akadaro akaitika ende varume vanozviita. Vanozviita. I think inini kakawanda zvichiitika nditi hangu naro. Ndinogona kutoti akasvita alright mina ndinochinja handiti hangu naro because munhu anenge asingade kuti upfeke ichocho. Nyaya yakazoipa ndiye nharo kuti wakanzi achinja wakapfeka ishamwari kachiite bvisa. Unongobvisa. Unobvisa because murume wako ataura kuti zvinhu zvawakapfeka zvazvisi kuita sha. But pane imwe situation so yekuti mofu zvavakazomboita manje. Mofu vakazondudza ndasvika panzvimbo tachinja wakapfeka hachisi kuita ndikati aiwa shamwari. Masvika panzvimbo pachisina kukudzokera muchinochinja because inini I've said it palive kuti inini ndiri muhombe mune murume wangu tiri vanhu vakuru stereki, but ndikapfeka mini anonditi shazi that dress is too short hazviiti. Saka varume vanozviita stereki, asi yekuzoudzwa wasvika iyo inenge isisina reverse. Inini chimwe chinhu chandakaona chisinganyonyofarirwa nemurume wangu. Murume wangu anoti ndakafitwa nekungosunga musoro like this. My hairstyle zvakangoita kunge ndakarukwa ndakahazvifarira even zvekupfeka mawigi and then makeup haanyatsoifariri hake. Chasinganyonyofarira ilipstick haafarire lipstick ered, but inini manje lipstick ered ndoida saka togara Saka in that situation, take for example ye lipstick ye red yasinganyanyofarira, how do you balance it? Okay, inini mumba mangu mune majokes akawanda. Ndinogona kuti anogona kuti kuchena wakachena but lipstick chako chawakaita hachisikuita ndobva ndati but inini manje ndakazvisa maglass ndinoona kuti umanaka ndinoenda kumaawards but lipstick yakandifita ndoti shamwari mina ndingoenda kumaawards ndakapfeka lipstick yangu. Lipstick yered haanyatsoidi zvake, but pane zvimwe zvinhu zvaunofanira kungotsika konzi kuti shamwari mira ndingoisa kani maawadzi hembe yachiri kuenderana nelipstick. Alright. Aiwa madam.
murume wangu asi munhu ari tafu zvake, but I think sevanhu vari married ukaona murume wako achingokubvumidza kuti zvese zvese ako unozofanira kungoita mwero. Sevanhu vechikadzi tofanira kuzongoita mwero yedu. Tinozongofarisa hedu, but tinofanira kuva nekamwero kamwero katinofanira kungova nako in terms of dressing, nyaya dzokupfeka idzi. And then also social media. Mati social media. And then also social media inoita kuti uite pressure. Ndoona unge unoita pressure kekuti ndoda kutoti vanhu vazvione kuti nhasi ndakadai so, inini ndoda kuti nhasi ndakapfeka so sometimes. Okay. And then the other thing, zvimwe zvinhu zvandakaona zvinoitika ndezvekuti varume pavanoenda kuma-out vane kamwe kakudiscasa kavanoita zvekuti vane kamwe kakudiscasa kavanoita so kekuti sometimes kana une certain behavior yaunoita or maybe kana uchipfeka zvimini ukazona murume wako akurambidza some stuff zvimwe pane kwazvataurika. Pane kwazvinenge zvataurika. Pane kwazvinenge zvataurika. Inini I know kuti pane kwazvinenge zvataurika because varume vakaita zvimagathering zvavo vakaenda kumabhora. Inini do you know sometimes zvimwe zvinoitika pasocial media mofanira kuona kuti iwe pane zvandanzwa kubhora nzi mukadzi wako chichi sometimes anotozvinzwa kune vanhu kumashamwari. Ingani mhopo wari pabasa wedu. Nguva munhu anenge asinganyanyofollowa vari pasocial media yake but haanyanyofollowa hake but enezvi dzaakufarira social media saka zvise zvine zvisika pasocial media. Ndaona dziri kuuyawo nekwadzo. Saka now we can safely say kuti you understand zvamunoita imimi because vakupinda-pindawo mazviri. Now he understands zvisingatomboiti because first like apa ndakuti bude off topic mbichana. Okay, go on. Ma-first days zvaitinetsei uchinzwa kunzi like mukadzi wako ndisocialize pari kubuda zvinhu zvakangosiyana-siyana. Of course munhu wenyama anobvunzawo zvinomuaffect nepapa. Ndichomudza kuti you know what this is social media, you know. So now I guess akuzvinzwisisa because anenge achingodregwa munyaya dzakangosiyana-siyana. So now I think that's true. Tiri to anything chinenge chaitika tinongobatana maoko tongoti henaro shamwari ngatifambe ngoma ndiyo. Now that he is in it achawana experience yamunowana yekunzi madam boss this, madam boss that. Now it will be mofela this, mofela that. Saka kana mese environment iyo hapana chichanyanyonetsa because zvakunzwisisika kuti maimiki ndo zvavaiencounter izvi. Akuzvifila kuti mukadzi wangu chokwadi shuwa aipinda nenguva yakaoma because inini you know what ndinomunzwira tsitsi because haana kuzvijaira saka ndaitira kumupa you know what this is exactly zvandaifila especially paitaurika zvinhu zvakasiyana-siyana. So I had to drink jagamasa kashotke jagamasa nditry kukamfota murume wangu kuti you know what forget about everything. People will talk and talk no matter what zvakaita sei uchatozombonzi iwo wawanika uri pakati you know. So just try to focus on your career because he's also trying to do zvinhu zvake and ada kuvhura zviro zvekusapota mamwe maartists ameno like aipa ndoda kuita sezvinoita zvinoita Nash TV aitoti kuna Mr. Mutarisi boss ndibatsirewo I need to open my own zvekusapota matalents zvezve. Saka ndaimuti shamwari rambo wakadzvanya ndotojoka ndaichoti rambo wakadzvanya otherwise there's so many things that are going to come out about you because wapa spotlight. The moment you go on spotlight, expect anything. Munhu anouya achinyeba, vanotaura chokwadi. Saka chokwadi nenhema zvakavhengana manje tinenge tisaziye tozongopedzera tangozviignore. Yeah, I do get what you say. Chitsaudzira chimbosiya
I think last year ndakamboita period. This is the first time that I'm going to say it here, because after going underground, after that bomb, ndakatukwa, ndakashaudwa, ndakadii, and it affected me a bit that I almost left social media. Ndikazosimbiswa nana SIS MELLY kuti welcome to the club, ndo anonzi manyunyu permission. Saka I guess Mofela will now be in it to really see what you have been going through all this time. But hey, Madam Boss, thank you so much for sharing, and well done to you. Ndi muchidimbu vakadzi vakarorwa ngavapfeke zvakadzikama. Vakadzi vakarorwa vane maringi aya, pfekai zvakadzikama. Hanzi vakadzi, ndiri kutsinira zvataurwa naMadam Boss, kwai vakadzi vakawanikwa vane maringi, pfekai zvakadzikama. Thank you so much for joining the program, Madam Boss. Thank you, sis. Take Bye. care and stay blessed. Mazvita, maita basa. Wow, tazotsautsira hedu tichienda kune dzimwe nyaya, but I think it was worth it talking to Madam Boss. This is my first time talking to her, and thank you so much, Madam Boss. Regai ndimbofanira munhu wechirume anga achifona tinzwe. Regai tiwe kuti vanodaira here bheki. Tinokuchingamidzai pachirongwa Mofu. Makadiko. Tiripo makadini. Ndakatira apa ndakazwa zvichinzi tinoitira zvinhu zvese varume, kweyo varume vacho anotaura ndiani. Tatodaro takurevai zvechu, takurevai tisingazivi kuti muripo. Hatei takanyangira. Nemakanyangira makateerera henyu muriko kuseri. Ndatiko kuseri. Muri kuti chii? Chatoda kutaura kuna SIS MELLY ndechekuti Mwari akatsika mudzimai muGarden of Eden kuti afa. Eve akasikwa kuti afadze Adamu. Mati? Nokuti Eve akasikwa kuti afadze Adamu naMwari. Okay. Saka mudzimai munhu akasikwa kuti afadze murume wake. Right. Saka ndosaka muchiona nyaya ikarereka sitereki inorereka kuti ndekumurume wakazonda ndakadai, murume wakazonda ndakadai. That is natural and we cannot change that. Choro takayamba social media takaita sei hazvichinje zvinhu izvozvo. At the same time as well, kana vanhu vakaroorwa ndo vanchanyanyobata. Okay. You will become image of each other. True, very true. Kana ndiri murume ndakadhisa zvokuti mukadzi haasi kuzvona, nokuti tinonzi uye mukadzi wacho azomusiya achibuda akadai. Mukadzi wacho mukadzi akaita sei, anosiya murume achipfeka sheti isina kuainwa. Very true, Mofu. Zvinotauri. Kana ari mudzimai achibudawo ngatiri kuenda kumuchato. Ebva apfeka hembe dzekujimu kuenda kumuchato, zvinonzi kuna imi kwakupfeka hembe dzekujimu kuenda kumuchato. So each occasion ine dressing yayo. Kana mubedroom chayo mune dressing yayo. Very true. Right. Chimwe chinoitika ndechekudai so. Madam Boss wangu waripo vachitaura nezvavo zvemafacebook, and kune vanhu vanogona kuadvertisa zvinhu masocialize varitori pabasa. Chokwadi. Rikuvararamisa. Right. Kana uri munhu unofanira kuziva kuti ipo, you know kuti you find let's say madzimai ana Beckham vaya models, and chinhu chiri kutikanganisa chizhinji chekuti mbasha zhinji dziri kuadvertiswa on vanhu vari slim. Nokuti ndo chirungu chatakada. Chirungu chinotaura kuti mukadzi akanaka, mukadzi ari slim, but hakuna bhuku rakadaro. Wese mukadzi akanakira murume wake paziso rake. Ndizvozvo Bofu. But chiri kuitika mai mukavhura ene magazini amunobata, muchaona kuti mbasha dzinoadvertiswa
vamwati kwamuri koko vangati kana anorexia chaiyo yokuti vada kuluza weight inokuti azido kuzinunzwa wakanaka kusara mabhonzo munhu chaiyo nenyaya yebeauty yatonetsa beauty industry vanese vanozviziva but ndozve zvida murume wauchawanei varipo vanodo vakadzi vakakura vakadzi vari slim vakadzi vari average vakadzi vatsvuku vakadzi vatema it's all different, it's a market tizvozvo asi you are an image of your other partner wakaziva kurespecta papo ndizvozvo and unoyaziva kuti wangu murume anofarira zvakati and also kana uine vana you are an idol of your own kids kana uine mwana akura mukomana ane 19 years anonzi amashamwari ake uri kufamba district rakabuda kumusana uko anoti kudii mwana wako mukomana neshamwari dzake idzodzo kutosvera vanaka uko. Let me repeat what you have just said. That is very important. Bible rinotaura kuti catch them whilst they are still young. You have said kuti the way you dress, you are an idol for your children. Ndo zvamataura. Correct. Ndizvozvo. Zvine udzamu zvamataura. Yes. Saka chinoita ndechekuti you find kuti hembe yaka-advertiswa. And the funny thing is that pane ma plus size anoitwa ma-adverts. Auone munhu ari slim achinopika hembe plus size. Wow. Asi unoona plus size achinopika hembe yemunhu ari slim. Who? Mata uone munhu ari slim achinopika hembe plus size. Asi munhu ari plus size anonopika hembe yemunhu ari slim. Otraya kupinda imomo. It's a mentality thing yekuti munhu akanzi aiwa kuda kwanza slim ndokuti wakanaka vamwe kuti anorexia ndicho chirungu chinotaurwa kaichi. But that's not it. That is not it. That's what a man is looking after. Murume wese ane whatever that catches him. Varipo vakadzi vakuru vanoda vakadzi vari slim kuda vakadzi vari average kuda vakadzi vatema vakatsuka. It's all different. Zvokwadi. So murume paanza kuti ashaya wakapfeka hite nemukadzi vanobata kuti shete baba hachida kuiunikinai kahopo kekuti unoona kuti tisheti yaunofarira hauchaiona mumba amaiona kuti hamusi kuteerera vanobva waibvisa unorasa mubhini hauchaiona iyo unoraswa mubhini zvese chibhurukwa checho kachikabvaruka kukati ndiri kuchiona ichochi because we are an image of each other. Vanhu vada kuona video call ya inini teererai zviri kutaurwa namofu imbosiyai izvo video call namofu handei yedu mofu. Yes, so ndo paripo ipapo ende musazvichinje munhu womudzimai akasikwa kuti afadze murume wake ndizvozvo munozvirambirei izvozvo mwari ndozvaakaita hati munopfeka kuti tione kuti this is nice padokona kupfeka zvamuri kutaura zvokuti munogona kupfeka rakabhamushoti kacho jistri iri kumusana zvoreka kuti ndakutofunga kuti unhu womukadzi uyu hazvina occasion. Ndakupa example yemuchato woenda ukapfeka hembe dzekujimu ndotoona kuti hadzina kuti kweserekapo pfekawo zviri kufambirana neoccasion and be an idol for your kids nokuti those are our leaders for tomorrow. Ndo ana amai vamangwana, ndo ana baba vamangwana. Vadzidzisei zvinhu izvozvozvo. Very true, Mof. Yes. Wow. Ndapedza. Mashoko makukutu Mofu. Maita basa. Aiwa ndizvozvo. Ndatenda. All right, bye bye. Thank you. Wow. Mashoko makukutu ari kubva kuna Mofu. Why dress because you are an idol for your child? Mwana akatadza kudressa uchamutsiudza sei iwe uchitadzawo kudressa? Ndo zvanga zvirungotraya kutaura Mofu vaitavo munhu womurume akutionesawo ende inini hangu ndaagriya ne ichokwadi chiri pachena chavanga vachitaura chokwadi chiri pachena chaicho chemahara. Let me take another call that is coming in. Mukafona pa normal inoti netsei ndinokuchingamidzai pachirongwa. Makadini? Hello? Hello?
Hello. Hello. Ndofunga vari paline vari kumboteererawo program variko kuseri uko. But let me try and call back vanhu vambenge vachiitry kufona. I'm going to try and call back people. Volume yaderera here kana kuti try mavideo iwayo. Yaderera here paya. Because there are a couple of people that have ndinokuchingamidza maswera sei. Hi, Taswera. Hey, SIS MELLY. My diary is Ataura. Thank you very much. Chitaura neniwo ndakazimiririra. With the experience that I've had, kushanda kumashopu as a merchandiser yempahla yema-fashion designer nechichi. Masection kumashopu ukatarisa mushe. Makaona kuti kuneka 0 ka 1 to 2 years, 13 years, then 8 to 18, 18 to 23, 25 to 28. Those sections are different. Sections are different. Kuti kunezvo vana vadiki manewborn, kunezvo matoddler, kunezvo mateenager, kunezvo ma-average, ma-20 to 30 zviya, 30 to 40, 50, and so on. So, that on its own, ichinhu ndiri kuudza kuti zera rako rinofanira kuva panapa. Chero magazini, ndachi-advertisa neimwe magazini. Unoziva kuti kune magazini inotarisa, inoshanda nezera from 23 and above. Handiti. Nemapfekero acho unoona kuti kupfekedza munhu ane 35 years ne30 years zvakasiyana, but it's not revealing that much. Okay. You can see there is a decency on it. You can learn from them. But problem yedu, I think iri panzvimbo yaya kuti takatora civilization iyi neimwe nzvimbo yokuti yakatikurira tigoni kumboicontrola bichana. When you say civilization, you mean colonization yakaitika here? Colonization yakaitika iyi handizivi kuti yakacolonize mind too much kana kuti chi, but let's not take things like saying this thing won't happen. Fashion, there is fashion for every season, and fashion repeats itself. Oh, it does. It does. So sometimes I think there is also impulsive buying involved. Kuti ndaona ninge ane chini niyo ndinota ichi, but ninge ari mtete iwewe uri muombe. Yeah. Maona. True. Ninge anogara kwazvimba anofanira kudresa kudai, iwewe unogara kwamandeundel kana kulocation yetu kumzilikazi. So zvinosiyana sometimes. So as we go, as we were saying, chitarisa nzvimbo, let me say, they're supposed to, it has to be all about the environment today. True. About the environment, your age, your maturity, and you consider a lot of things when you build up your wardrobe. Okay. Yeah, I think that's all I can say. But my diaries, their points were taken, especially from the last 4. Thank you very much. I learned a lot. Wow. Thank you so much, Kola. Maita basi. Okay. Hanzi tarisa age yako, wotarisa environment yako. Zvinokubatsira. What I'm going to do is let me see who is there. Pane mumwe munhu ari kuda kupinda. Let me see if I can see the person who wants. There are so many people. Katia, I'm approving you to call on to come on the live. No answer from a guest. Katia is saying no answer. I can see kune vanhu varikuda kuedwa the live. Pane wanda eda pa, can you
Can you pick up please? Wakomana mukaona list revanhu varikuda kuedwa. Adding. We've got a lady that is coming in. Saka ndakuti ndaona kuti volume inenge yaita zviri right. Ndikati one ku video and then one ku call, one ku video, one ku call. There is a lady that I'm calling request to be added on. There is a lady that I'm calling. Nyasha Tafuma, have you the lady that I've is not approving. Close the request. Okay, let's take a call. Ndinokuchingamidza ipachirongwa SIS MELLY's diaries. Maswera sei makadini? Tiripo makadiwa askana. Tiripo hedu. Dressing appropriately. Muri kuiona sei? Maita henyu gundi eda pachirongwa. Okay. Ini ndandisina hangu zvakawanda zvekuti nditaure because zvizhinji zvacho zvataurwa. Zvataurika. Sekuti inini hangu kapa dressing nongopfeka zvandinenge ndanzwa kuda. Handina basa nekuti I'm over 40 now. Okay. But kana ndapfeka handiti. Ndikafamba ndikanzwa zvichitongondiitira kuti ndinofamba kukwanisa kuti ndibude kunze. Ya ndinongobuda. Okay. Saka munopfeka yese. Inini ndopfeka yese. Okay. Zvinenge ndikangonzwa ngoti zvinondiitira chete. Ya ndinokwanisa kungobuda ndichienda. Okay. Mashotsi wayo munongobuda muchienda. Sarong iroro munongobudawo muchipinda mutaundi as long as zvichikuitirai. Ndikangopfeka chete ndikangoona kuti zvinoita kuti ndibude ndinobuda ndichienda. But pane imwe yekuti ukapfeka hembe handiti ukati ufambe uchibuda mumba ufambe uchibuda mumba mako uchibuda panze kudai unotoona kana iri sketi inenge ichikwira kudai. Okay. Iyoyo idzozvo handizokwanisi kubuda hangu kuti ndifambe kuenda kunze. Okay. Because ndichitoona kuti izvi hazvisi kuita izvi hazvisi kuita. Kuri kunzi mabuda munenge muchitya zvamunenge muchiona kuti izvi hazvisi kuita zvesketi dzinenge dzakadaro idzi. Munotya kuti vanhu vanozoti chii here kana kuti munenge muchizviitira imini? Aiwa, inini ndikangotonzwa ndisiri comfortable nezvendinenge ndakapfeka, which means kuti umwe munhu anezenge ari padyo neni hazvitozomuitiri zvakanaka. Okay. If you don't, if it's not comfortable for you, therefore the next person anozvionawo zvisina kumira zvakanaka. Okay, all right. Thank you. But ndandoda kutaurawo imwe dressing. Pane kamwe kadressing katinomboona muno muSouth Africa muno. Tiudzei. Wakadzi vanopfeka matights. Okay. Akomana pane zvimwe zvokuti unoona kuti hazviiti. Mukadzi anopfeka tight handiti. Akatight iya obva apfeka top inenge iri mudenga umu. Iri pamusoro petight iya. Oona kuti chinhu chese chine chakadhinda ichi, chakadhinda kudai. Ndio iri kutambika kuSouth Africa. Wedu aiwa ipapo ndandoda kuti madzimai ngatisadaro. Madzimai muri kunzwa? Hanzi muri kupfeka matights, motipfeka top isingavhare gift yatakapiwa naMwari, zvokuti zvinenge zvakadhinda kumberi kwese nekumashure. Hanzi madzimai tisadaro mama vachema. Aiwa ipapo madzimai aiwa ngatisadaro. Oti unoona kuti mukadzi kana akagara pasofa, mukadzi akadhindawo chake, baba wakagarawo apapo, wakadhindawo pabhurugwa. Ndizvo here madzimai? Vari kuzvinzwa. Hanzi nemumwe kola taurawo apa bhodhi handina kuzoona kumberi, but vanenge vari kuagiriya nemi kuti aiwa mupfekero wakadaro shu hauite. Aiwa izvozvo aiwa madzimai aiwa ipapo kana vada kupfeka tight matight haarambidzwi. Chitsvagawo topu iya inodzika yobva yavhara kumagaro kwese uku nepamberi pese apa
I think zvakadaro zvinenge zvakanaka. Zvinenge zvakanaka nekuti unenge wakavhara, hazvikudhindika uye hakuzooneke. Pane zvimwe zvamuchida kutaura mama? Taane vana vamwe ma-23 year old uchifambawo wakadaro pamberi pemwana, shuwa anofila sei mwana? Mubvunzo wakanaka, anofila sei mwana? Uye unemutsiudza sei kana apfeka rake rinenge radhinda wese, unomutsiudza sei? Unomutsiura sei? Zvokwadi. Aiwa, ndinotenda nekori yamangoita kuti madzimai mataitsi ngatichinje muitirwa. Apa mataitsi apo madzimai ngatitidzorei bijana. Of course munhu unopfeka hake zvaanoda, but kasikana zvaakudaro manje zvati nyanyei. Zvati nyanyei. Thank you so much for your contribution, mama. All right, Auntie Selina. Thank you. Ketia, I'm going to try and add you again. Thank you so much. Movata zvakanaka. Ketia, I'm trying to add you again. Pana Ketia ari kuchema parikuda kuedwa pari pavidhiyo chaipo. Handisi kuona zvichiita. Rega nditore ari makolo. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Dressing appropriately. Makadi yaska. Tiripo makadi. Inyaya yedress code inonetsa in terms of munhu unenge uri kupi, unogara kupi and your locations. Kana tiri kuAfrica pane zvinhu zvinodawo kuti mutsige different ways, and of course it all depends where you are and your location, and but again I believe kuti dress code inodependa on style yemunhu wacho. Iwewe munhu wadecide kuzvistyla sei and uri kuenda sei pavanhu. I think that's very key kuti your style defines you. And the style yaunenge wachoose iwewe kuti izvi ndo zvandinoda kupfeka ndo zvinokudefine iwewe semunhu. Because at the end of the day society yagara ichajaja. Kola, hold on. Mati style yaunenge wapfeka inokudefine iwewe. Ukadecide kuti nhasi ndiri kuzvistyla so, how am I going to dress today? It will define you, right? I'm presenting myself to the people. This is who I am. Okay. Right? So the minute I walk out, my style defines, presenting. So not the way you're dressing. Okay. Right? So that's very important to know. Sometimes it says who you are. And then the people approach you differently too, not the way you are styled. People can approach you differently. Meeting, appropriate, people will approach you in a different way. So it all depends. Your style really defines you. And I think the other thing society jaja, whether we like it or not. True, that's very true. In America, society jaja. There's no, and sometimes when runway. Zvaona parunway zvezvo mama dress code parunway apfekwi nemunhu wese wese. Ukaona runway uchipfeka vanopfekwawo nana Kim Kardashian vari pamarunways, you rarely see it out there, not because it's expensive, but because that style sometimes doesn't fit in the community kana uchifamba. Zvimwe zvinopfekwawo nemacelebrity vanenge vachipromotawo some other products, but then you rarely see some other people wearing those styles on the streets on a daily life vachifamba. Okay. So sometimes we confuse those other things. So we have to be very careful as to when we decide to choose a style, how does it define you? And it's very important because sometimes we make that confusion. So how do you then even react to that? That's another thing that happens to a human being. So how do we really? So it's really important to know the occasion. Style yawapfeka ndiwo kuzvipresenta ndiwo kudecide kuti panichambuda panapa ndoda kuti vanhu vazive kuti ini ndinani ndinopfeka zvakati. So that's really, for me, it's very important. But when I'm out there, on that day, on that occasion. I mean, people can wear anything they want to wear, but it's all about
Are you comfortable? Are you okay with people defining you? Are you okay with people saying this is who you are presenting? So that's so. But again, judgment will always happen. People will always find something to judge, whether it's nice, whether it's good or bad. One will judge. That's a given. But again, iwewe mungachona uri comfortable here. Ndikafamba kwete ndazopinda muoccasion totanga kubata skate iya yandambopfeka. Ndakudzikisa pasi. Ndendakuona kuti pandauya panapa maybe ndendauya nechinhu chakaita refu. Kana kuti chiri chii. So that's another thing. How do we really define ourselves? Yeah. Okay, so in a nutshell, you've said the way you dress defines who you are. Yes. And also, vanhu vanoku address according to how you are dressed. That is powerful. They do. That is very powerful. Saka, I'll give an example of vanhu vanoku addressa. I'm looking at tu vana twechidiki utu tu vana twedu tunofamba twakapfeka tu mamini to the meanest. Makombi acha operatwa vachita kubvutidzwana nevakomana. Saka vanotenge vacho addressa according to how you are dressed. Reaction yavo iyoyo vanenge vachi addressa according to how you are dressed. Is that what? Exactly. Okay. Yeah, it comes from there. That's the point. Ukaonekwa vaiti ukapinda mukombi mai vakagara zvonzi wanareka wanakaita sei vachiadresa vanhu paya vanenge akatarisa kaiwe kuti vakapfeka mataits ava wotoadreswa nemahwindi ipo paya yonzi kwiraiwo mukombi anzi kana wakapfekawo madress wakaita mai yonzi ana mai muri kuenda kupi. And so they look at you and that's how they address you and they approach you in the way you are dressed. Yeah, true. I do agree with you. You get approached by the way you are dressed. I do agree with you. Wow, that is powerful. Yeah. Thank you so much, Kola, for your contribution. Thank you. Wow. Come on, let me try video call. Mangozvinzwira mega zviri kutaurwa izvi. Handisi kuziva kuti iri kuramba kuedha nei. Meanwhile, let me take another call. Ndinokuchingamidzai pachirongwa. Pane someone ari kuedhwa. Makadii asikana? Maswera sei andiselina. Maswera sei vasikana? Nyaya yamatanga iripisa. Umira mushi. Yedressing. Yedressing inotonetsa. Hey, Kona, who is joining us on live? Can you hold on, please? Hold on. Hey, taura henyu asikana. Okay, inini ndinongotaura pari kungomentionwa nevanhu pekuti zvoni unenge uine vana. Saka imwe dressing haiiti because unozodzidzisa vana vako sei. Right? Handiselina mazuva ano vana vari kuita vana. Vari kuita chi? Vana vari kuita vana. What am I saying? I'm saying kuti munhu mwana at a very young age. Uchitiwo mwana iwe. Okay. Saka zvakureva kuti unofanira kugara uri musika ndikuroore because waane mwana. Mutsika ndikuroore ndochi ichochi. Handisi paruserwa nyaya kunzi okay vakadzi tikupfeka matights vamwe haite kufamba murodhi or mashorts and stuff, right? For example, kune munhu akaita mwana aine 17 years. Yes. Handiselina. Patime pari kuita mwana aine teenager, mukadzi haasati asvika kana 35 years kana 40 years. Saka anofanira kupfeka dressing yakaita sei? Kana wacho mukadzi mukuru aita mwana womukadzi mukuru. Kana watoone mwana womukadzi mukuru. Pane problem handiselina because mwana wako ari kupfeka mashorts, right? Iwewe uchiriwo mukadzi ari kuma 35 36. Habi wako anofanira kuti unge wakapfeka mashorts iwawo ndo zviri kumuattract. Saka now your dressing is limited because of une mwana. Kana habi wenyu muchibvumirana izvozvo iwo uchiona zviri right, unongogona kupfeka. Unongogona kupfeka kana habi achibvumira. Yeah, inini hangu I strongly believe kuti munhu akapfeka zvinhu zviri comfortable kwaari because handiselina nevertheless people always talk. Wakapfeka mashorts anofamba akashama. Wakapfeka zvakareba anopfeka kunge chembera.
People, they will always judge. That's so true. The best thing when it comes to dressing is dress what you're comfortable with. So I want to feel like I'm good and I'm okay to go out there, then wear it. Because you can't wear to please people at the end of the day. Okay. Okay. Yeah, that's my dog for so I went to this dress, this shirt, I'm comfortable in it. Then it's okay. Really, you can't please everybody at the end of the day. No, you can't. You can't. That's very true. You can't please everybody. Thank you so much, Nekufunga kwenyu. That's your contribution. Thank you. And it's perfectly okay the way you feel. Kuti kana ndiri comfortable nezvandinenge ndakapfeka. Mova neusiku hwakanaka asikana. Mati? Ndikati mova neusiku hwakanaka. Thank you so much. Have a good night. Bye. You too. Good night. Vekuedha ava vanenge vari kutinetsei. Saka I don't know what to do nevekuedha. Let me try one more time to add. Let me take this call. Karamba yekuedha. I'm adding someone, but kuedha kwacho kunenge kuri kunetsa. Okay, let me call back. Auntie, but iPhone. Ndofunga wamboisa phone. Ndanda kutokata. Auntie makadini? Auntie? Hi, Auntie Selina. How are you, Auntie? Oh, I'm good. Makadini, my diaries. Hey, my diaries kwaina Auntie vamwe makadini. Kwakadii kumba? Aiwa, no, kuri right. Topic yamauya nayo. Iyi ndo inotongondinetsawo ndega. Muri kunetsekana neiko? Inini I had my firstborn ndiri 21. Okay. Saka takangosiyana ne21 years old and kuenzana takatongoenzana. Okay. Saka dressing ndinenge ndichida zvekuti yevadiki ava. But body inozongoramba hayo, but moyo ndinenge ndichida. All right. Yes. So on the topic iripo, one of the things is munhu ngaadresse zviri comfortable kwaari. That's number one. Okay. By that we mean kuti body yako will tell you what's comfortable or not what people judge, because sometimes ukapfeka zviri tight ukatarisa mumira unenge uchiona kuti uri kudhonza skirt down, uri kugadzirisa maboobs kumusoro uku, uri kuramba uchipula ma-tight jeans. Your body is telling you kuti that's not comfortable. Yes. And sometimes kufamba kwaunenge wakuita munhu unenge ungoona kuti munhu ari kungofamba nekastep kaike kuti haasi comfortable with what they are wearing. True. And then number two, dress according to the occasion. Okay. Meaning, kana waenda ku beach, if you're comfortable wearing a bikini and it looks okay on you and that's what you would like, wear that, because it's ku beach. But don't come, even waka with a body yakanaka say, don't come with that kubasa kana kuchikoro kana ku supermarket. Aditi. Okay. And then the other one is, ladies, we gotta stop dressing for men, because what will happen is if we do, tichadressa senge mudzimai because toda kuroorwa, wodressa wakanyasa kupfeka zvekuti ana chete vazive kuti apa pane munhu, and then murume wako oona kuti ari kufarira dressing iyoyo, but iwewe maybe it's not in you. Wagara zvima 5, 6, 7 years mumarriage, iwo wakuda kupfeka mashorts maakunetsana, because waita sei waseta pace. Saka I like zvataurwa namai Miki vachiti kana uri kwana amwene, kwema in-law, kana kuti kune vabereki vedu vechikuru, pane kachiremera karipo. It doesn't harm kungopfekawo
sketi yako yakareba zvakanaka kumusoro kwako kwakangokavhwa zvakangonaka. There are some pretty clothes you can wear because it's out of respect for those vanyarikani. And then wakushamwariwo kwako kumapicnic, dress according to that zvezera rako zvauri kuda. And then the other one yanga ichitaurwa nevanhu yokunzi uku kurakidza kana kuti kunozoticha vana. Aiwa, that one in a way it's correct, but in a big way it's wrong. Because ndine mapicture eana mai vangu vari kuma-70 chakuti vakapfeka kano kamini. Mini in back in the early 60s into 70s they were wearing those. But that didn't stop them from raising us the right way, because clothes can never make a person. A person is made out of their character also and how they behave, not what they wear externally. Because mukaona varungu vari wealthy nechi havapfeke zvemadesigner kana kuita sei, but it doesn't take away the fact yekuti kana kuti vamwe futi vanhu vatema or mama other cultures, but it doesn't take away the fact yekuti they are classy or they are rich. So sometimes it's society or sometimes it's cultural bias nechi, but it's all good. Vanhu pfekai zvamuri comfortable nazvo, but lesson number one, don't judge vanhu. Don't put labels. Yekuti munhu ukaona munhu akapfeka bum short or whatever, don't label. Mama labels are extreme, like word rachindototya kuritaura uchiti kune munhu, because that word means something. It doesn't mean short dressing or anything. Uri kutaura kuti munhu anorara nevarume vese vese or anything like that. Saka uri kuisa a label isiri appropriate yausina munhu mafacts nayo. So that's all I wanted to say. Saka my ladies, you look good. Don't ever dress for men. It is about time varume vasapay that excuse yekuti hey mukadzi uyu kana kuti varume vanozoti. But zvataurwa nekola yokuti zvopamberi pakajindikira or anything like that, sometimes don't lure the bad people, not necessarily everyone, the bad people from even committing a crime on you. Nenya yekuti you are tempting them beyond what they can control. Izvo zvokujindikira izvozvo. Kana ye chest too much. Sometimes there is an area where you have to be careful, like maybe for what you travel like an achieve, because you can attract the bad people that can do harm to you. True. And then the other one, the last one, institution yamwari. Aiyo ngati ichke. Let's just be conscientious of our dressing. That's the only one way it matters what other people think, because it is said, don't tempt someone to lust after you. Right? Even mumoyo varume vachingotarisa nechi akangonzwa unge mafeeling, even though he's not going to ask you out or anything, but it's like instead of focusing nechi ne word of God, moyo ziso rake ringopota richingomhanya, not kuti ari kuita anything. So wakumubisa focus, you will be judged on that. So let's just iyoyo ndo yandinongoti, you know, it's hard to determine, but let's just try. Let's just try to put some thought into how we dress, not for ourselves, kana tienda kuimba ya Mwari, but otherwise, everything else, ita zvauno fila kuti that works for you. Just remember the occasion, and just know that your body will tell you what's comfortable or what's not comfortable. Wow. Thank you so much, Auntie. Love you, Aunt Selina, in the diaries. Love you too. Take care. You too. Bye-bye. Bye. Wow, mangozvinzwira anti vachitaura. Anzi kana tiri kufanika kuinstitution yaMwari ngatingorespectaiwo zveko. Haikona kunotemta vanhu waenda wakadresa zvisiri appropriate. Vapa example yavo kuti ivo vakaita mwana vari 21. Saka tinova kudawo kupfeka kati mabhamshoti twacho twavasina kupfeka. Hanzi dressa zvaunofila comfortable nazvo iwewe. Ndo zvanga zvichitaura anti. Let me just take one more caller. And then I think I'll close off. Where are you? One more caller. Where are you, my advisor? I'm calling you. Pick up the phone. My advisor. Mukoma, pick iPhone. Kana muchiripo pachirongwa. Patience chipo mapanga ndeipi. Hanzi ndikapfeka zvirefu. Mukoma, muri sei? Hello. Muri sei? Mushe makadi. Aiwa tiri nani amene imini.
aiwa kunotiri nani nyaya yekupfeka kai kupfeka kwapedzwa namhofu haana aida kutosimbisa mhofu kuti mhofu wataura zvese mhofu wataura zvese because kupfeka chaiko zvekunzi kupfeka hakuna basa kana kuti solongo zvichikufadza iwewe hazvisiri izvo hazvisi right zvakangofanana nekuti unoti mwana wako akaba kuti hazvina basa solongo asina kubira iwewe ndo zvimwe chete nekupfeka because kupfeka hakuafekta iwewe chete kunoafekta munhu wese handi mabona because kana ukapfeka iwewe usina kunaka wakapinda nazvo muchechi munhu wese ari muchechi brand dzake dzichitaura kuti kuwamai ava vamwe vakadzi vanenge vachitoti kuwamai vatadza kupfekawo zvakanaka vamwe varume vanenge vachitoti koimi vakadzi munotadza kuudzana sekupfeka totozviita izvi patoita dzokera kumba pai tozobvunzana nevakadzi kuti ko amai ningi munotadza kuvaudza here kuti vapfekawo zvakanaka hamuonawo mafekero anoita haiti because isusu tiri varume tinofadzwa nekuona zvezvitori matiri handi mazuva zvakasiyana nemukadzi vakadzi vanogona kuti topfeka zvatinoda but mukadzi dambudziko riripo nderekuti mukadzi akaona mumwe mukadzi akapfeka kana akaona murume zvavanga achitaura kuti varume vanopfeka sei vanenge vakazozvimbira pamberi apa mukadzi anogona kungoona kuti murume akazvimbira otokanganwa otoenda mberi handi mazona asi varume murume inini ndogona kucheuka kana 50 meters ndakatarisa mukadzi chete ndichienda asi hakuna mukadzi anocheuka 5 meters akatarisa murume hazviiti handi mazona mukadzi anotarisa kudai otoona kuti ndo zviripo otokontinya otoenda nerwendo rwake because shes never tend on nekuona zvinhu handi mazona because mukadzi anoda kuti rudo rutange rapinda maari then she can be turned on handi mazona osaka muchiona murume does not need love kuti aitiwe turn on anoda kungoona chete kuti ndaona mukadzi akagara beya zvatoipa handi mazona brain dzakutomhanya kuti dai ndatombodai ndaona mukadzi akashama so zvatoipa so kupfeka hakuafekte mukadzi that much handi mabona but kunoafekta varume isusu varume kunoti afekta ndo zvasitori ende hazvikwanise kuchinjika ndosaka nditaura kuti kana waenda kuchechi ukauti hanzi nekuti kupfeka inini nokupfeka so long zvichinditsira inini zvichikandifita no it's not about you it's about the community because hausi kupfekera iwewe uri kupfekera vanhu vari kunze because dai wangu uchipfekera iwewe kuna vamwe vanotoshedzera kuti handai kuda kubuda ndisina hembe patine nayo kuti kunze kune vanhu unozoti handingabude pane vanhu ndisina hembe handi mazona rega ndipfeke wakuzvikavhira kuitira vanhu vari kunze kwete iwewe it's not about you iwo unogona kupfeka kubuda kuva wakapfeka bikini uchienda kwaunoda hatina problem nazvo but ukazobuda wakapfeka bikini ukapinda mushoprite kana mugrocery store wakapfeka bikini what do you expect reaction yevanhu hauzi here unozounganirwa nevanhu vakuridza muridzo zvinoitwa kuseniverizi kana kukopa kabhana uko kuti mukadzi akapfeka mini anoridzirwa muridzo chiyo munozoona zvichiitika izvozvo kuti mukadzi apfeka mini anenge akufamba achiridzirwa muridzo chiyo why because varume they are attracted instantly nekuona kuti mukadzi uyu akapfeka zvakadai so kupfeka chaiko vakadzi must dress zvinhu zvine hum because dressing inobuild a character handi mabona dressing chayo mati dressing inobuild a character yemunhu I do agree with you and I do disagree with you at the same time munoagreea sei munodisagreea sei ndinoagreea kuti the way you dress can build your own character and can define who you are but at the same time ndikapfekawo kamini handisiri ndangofirawo kupfeka kakamini zvabva zvanditaura kuti ndiri ani here ndangopfekawo mini advice alright rege ndikuudze kuti sei ndichiti inobuilda character yako wakapfeka suti yo ndofunga munomboona mamema anomboiswa nevanhu mastiri vachedza kuti pane imwe dressing yekuti haufaniri kufamba neambrera zvakafanana nekupfeka sutu haugone kufamba uchimhanya wakapfeka sutu handi mazoona wakapfeka sutu there is a certain way yaunofanira kufamba nayo wakapfeka sutu handi mazoona so pane imwe dressing yekuti wakapfeka ukapfeka masneaker wakapfeka bottom wakapfeka t-shirt
kana ukada kumhanya unogona kutanga kumhanya hapana. Ati kana wakapfeka sutu nyangwe ukada kutanga kumhanya unototi rege nditsvage uber panapa ndishedze uber ndikurumidze kufamba neuber handimazvona. Makambona munhu anokubva muchikura anti nemakore enyu makambona munhu ari musutu achirova bara here kumhanya kuti ndanonoka kumhanya chaiko. Makambomuona here musiri mufirimu zvekumuona direct mumastreet umu makambomuona here? Handisati ndambomuona. Vanenge vachingoplaya kakaya kamwe kakuzvida kana wakapfeka suti vachingodzoreredza kabhachi kavo so ende vane kawei kavanongoita kubata panhingirikini pane mabhatani enhingirikini apa. Vachirova bara handisati ndambovaona unless black boots iri mumashure. Ndokubuilda character kwandiri kutaura kuti pane macharacter yaunoadopta nedressing yawakapfeka handimazona. Pane character yaunoadopta yekutoti no nekuti ndakapfeka sutu ndakufanira kufamba so, nekuti ndakapfeka casual way ndakufanira kufamba so. Pamuri kutaura kuti handisati mazvipfekera mini yenyu. Does it build my character? It does not build your character, but the people around you will build your character nemini yawakapfeka handimazona. Okay. Zvekuti iwewe manje unozoshaya control necharacter yawaumbirwa iwewe. Hata pambotaurwa naSIS MELLY kunzi vanhu vanoziva queen box vachiti hure vanenge vachiti hure haisi nawe kunzi uri hure nekuti wakahura, uri hure nekuti wakapfeka zvinhu zvakaita kunge zvehure handimazona. Kwavari vanenge vakutoona kuti okay dressing iyi ndoyemahure, vandokuona dressing yekuti wakapfeka mini vandoziva kuti mini nderehure, that is it handimazona. So ukapfeka iwewo unenge usiri hure, hauhure, hauna wahura naye, hauna wakarara naye, but mini yawakapfeka ndehure. Vanhu vanogona kutaridza kuya direct zokudza kuti wakapfeka mini uri hure, but chinozoitika manje ndechekuti approach yavo kwavari manje kana pakanzi panoitwa business topaniko business unozwa kuti handiseri naanopfeka mini vaive aiva anenge kahure ngatisiye tsvagai nhingi ari nani, watosiyiwa nebusiness because character yakabuildwa kwete newe, yakabuildwa nedressing yako handimazona. Vanhu vanoresponda kudressing yako zvinotoitika izvozvo. Something is coming into my mind, advisor. Your dressing defines who you are. Ndiri kuona ndikauya panapa ndakapfeka hembe dzechipostori, magemens, giya yechigemens. What would you automatically think? Maimazowe ndiregerereiwo ndiuse example yenyu. Maimazowe ndiregerereiwo. Maimazowe I watched Maimazowe vakapfeka attire yechipostori. Vanopinda svondo yechipostori. Nothing wrong with it. Isvondo yavo. And then vaiedha vanhu palive pavo. Vachiedha vanhu palive pavo. I think this lady akangofungira zvatikutaura zvokuti defining your dressing defines who you are. Akangofungira nekuti ndimadzimai vachibva vabaya live button futi vachitanga kuita program yavo akangopinda achiti madzimai ndoda kubatsirwa, akatoadefine akakuti munhu mubatsiri. Ndozvandiri kutaura manje. Izvezvizi takukutaura chinhu one. SIS MELLY vakauya padiaries paipepa Friday paipe toti nhasi ndotaura zverula nguva yavakapfeka gemens ramuri kutaura iroro. Hapana kana munhu wano wamunonzwa achimhanya kutaura zverula. Vanhu vese vanotanga kutaura kuti manje tikataura zverula here makapfeka gemens, madi kubvobvisa gemens, madi kupfeka zvakadai. Attention yese inoenda kudressing. That's a good example. That's a good example. That's a good example yamataura iyoyo. Attention yese inoenda kudressing. Vanhu vese vanotaura kuti aiwa zvichaita kuti zvatinoda kutaura nezviri apa hazvite. Ndosaka muchiona muchiti makataura nhau dzenhamo kana ivo SIS MELLY vanozviita vakataura nhau dzenhamo vanoshedzera kuti nhau yatinayo panapa haisi nhau yekuseka. Kosei muchadza nekuseka vanhu vasekera vari panhamo vanodi kuseka. Nhau yeevent iripo inoforsa situation handimazona. Same way same applies dressing. Pane imwe dressing yekuti wakapfeka iwewe approach yaunopiwa nevanhu inotosiyana. Language chaiyo yaunoshandisa, language yaunoshandisa iwewe pamunobaya live ukapinda nelanguage imwe isingaite iyaya unhu hwako chaiwo maonero aonoitwa nevanhu anotosiyana handimazona. Munomboziva here anti kuti kune mamwe masocialites anoluza mari because of language. True. Kune mamwe masocialites anoluza mari because of behavior yavanoexhibita.
unoona kuti mumwe munhu anogona kunga ane kana inonzichi mafollowers akawandisa zvekuti vanhu vanogonera business nepeji yake but havaende ikoko. Why? Vanenge vachitotyira kuti brand redu neunhu hwemunhu uyu. Kwete mumwe anenge ane mafollowers mashoma but anenge achiona maendorsement akawandisa. Ani mazona. Because of behavior chaiyo. Ndo zvakafanana nedressing. Pane imwe dressing yekuti muraini chaimo iwo unenge uchiita handisi kupfekera vanhu. But vanhu vanokupfekera vanokutaura iwewe nedressing yako kuti uyu kana ari madhira akadai waya uyu musaendese uku. Kana zviri zvevarume vedu muda kutuma murume wenyu kuna mai kunogadzira firiji. Aiwa ngaafirwe nefiriji yakagare ngatsvange murume wangu aende ikoko. Nekunopfekera kayai. Handi mazona. Zviriko izvozvo. Kuna vamwe vakadzi vanotoshedzera kuti murume wangu aende kunogadzira firiji yamainhingi kunyange murume wavo achigadzira mafiriji anoshedzera kuti kwamainhingi kana firiji yavo akafa handi kuona ikoko. Kwete nekuti amainhingi vanohura nedressing yakangoona vakapfeka chete. Akangovajaja nezvo zvakatopera akatobuilda character yake. Ndozvandiri kutaura kuti dressing one or the other inoda kubuilda character because vanhu vanokuona vane zvavanofunga padressing yako. Handi mazona. So kana uchipfeka I think it's always wise kuti upfeke zvinhu zvekuti wakanzi atezvara vauya vari mubedroom unongobuda usina kunyara unovamhoresa. Mufundisi wako vauya vari mudining unongobuda unovamhoresa. Tikuenda kuchechi unongopfeka mabhutsu kana nhingiro utongobuda. Dressing yako inofanira kungoita kuti ingofita. Then occasions dziriko zveshuwa zvekuti pamwe unongoida kufamba hako wakapfeka handingazoti pfeka bottom uchienda kubeach. Hatingambokuti manikidzi kupfeka bottom uchienda kubeach. Ikoko yes of course. Pane imwe dressing ikoko. Because uko hakuna kana anotarisa munhu kana varume vacho havatarise because zvinenge zvawanda kahwani zvakutofina. Hazvichatarisika. Handi mazona. Zvasiyana nekuti muchechi unenge wakagara uri one ndiwo wakapfeka izvozvo vamwe vese vakapfeka zvakatsiga nekurore uri one which means watodraw attention yevanhu vese. Saka dressing inoda kuti gadziriswa hayo. Yeah, zveshuwa. Thank you so much my valued advisor. All right, maita basa. Tatenda. Wow. I think I'll take 2 more calls and then we wind off. Ndinokuchingamidza pachirongwa. Nyaya dressing yakora mupe. Yes, makati yani. Tiripo makati yenyaska. Tinofara I just want to respond to that guy and apetsotauro. Okay. Yeah, so you know what's happening. Okay, togona kuti mazuva ano mapfekero atakuita asiyana 1 2 zvasiyana nekupfeka kwedu kwataita kudhara. Ndizvozvo. Isusu tozoti kuZimbabwe kwedu ko tikasvika you can't pass parengi wakapfeka chakati. You can't pass parengi wakapfeka unofanira kutoenda kana kuti haudzikiri kombi that side. And because unongo uchizoti uri kunosangana nevakomana mawindi anokuitira noise. Anditi. But now there's no way ndinoenda kuchechi ndakapfeka chigwishu chimini because hazvisi zvekuchechi. Variko vari kuenda vakadaro. Yeah, so let me respond on those ones vari kuenda kuchechi vakadaro. Ndosaka kuchechi kuchinzi kuhospital hakuzi kuenda vanhu vakadedzwa kudhara. Kuri kuenda vanhu vari kuda unotrainwa. Inini I want to give an example for myself. Yeah. Before I got married, that was in 2009. So I was invited to one church, a Pentecostal church. Okay. So when I went there, kana mchiziva kudhara kwakunema matracksuits anga akanyorwa kunzi baby fat. Rara akadhindwa pamagara apo kunzi baby fat. Okay. Anditi. So I had to go to church. Apa ndine zvimagadziko zvakanyeberwa ngoti nyeperereyo. So I had to go to church with that tracksuit written baby fat pamagara apo. Bhachi racho riri kudenga uko. And I was so comfortable with it. But kuchechi ndikuda kupindura penyaya kuchechi. Chinhu dressing yega ine event yayo. Ndizvozvo. Yeah, so but ndakati ndatendeukawo ndamuchechi muya. Ndione wana sister warapo wakapfeka mapencil skirt awo akati svikei mumabvumu kupfura mabvi zvakanaka izvo because waakuziva Mwari padiki nepadiki uchienda dzengwa taiti ndiri kutoenda kuchechi ndaibvura cleavage yangu yakabuda panze apo but as time goes on you find kuti no
cleavage haisi kuita enda kuchechi because you attract munhu wese varume vakadzi vanotokutarisa kuti kosi sawa haufa vari chiko because unonga but vanoziva havatombokuzingi muchechi kana kukupa zambia kunoita sei but they know kuti kuchechi kuhospital tichanyatsa kucheneswa tese naMwari bit by bit and knowing kuti okay time yekuti ndichinje izvi unotoziva wega kuti zvazviiti izvi zvinoita izvi then now ndobva ndauya papati zvatanzonzi kune pati yagogo. Gogo is turning 80 years. Yes. And I am a 30-year-old married woman. Ndega sense dzangu kana dzakakwana mama. There's no way you see me when ndakapura mini yangu iri mama yakatangiromo kuenda kubirthday ragogo 80 years zvina zvichirewei. Common sense will tell you kuti okay so ndikuda kutaura kuti dressing ne occasion yayo ne event yayo. Then kwaita unzi dadaidzwa inini anti wevana kune there's a 28 or 21-year-old birthday party and there is no way I'm going to go ndakabvura hembe dzekuchechi kutenga outfit kuti ndiende ku birthday remwana re21 azviti munopinda mukaminika eka ndina ndatovhura mini yangu inonga yakadai nezvibhutsu nei kuti zviri zvimagogi ndichakwanisa ndizvo ndotosvikawo pane wana tofara newana ukapawo zispeech nei wanotonzwa aiwa alright anti wakapfeka kudai maybe just to accommodate vamwe vanhu vese varipo nezvane event yetaurira but zvinobuda mukanwa mangu zvinozoita kuti vazive kuti aiwa it's not really kuti ukapfeka mini you are a bad person ukafamba uri chigwishu. It's not really like that. Then kwava kwaita futi incident yekuti wadedzwa kwenda kune meeting, I mean what do you call it, interview yebasa. There's no way uine 5 common sense dzakakwana. There's no way you wear a red dress kwenda interview. Normally unonzwa kuchinzi unopfeka ukazvimakala zvakanyebera kudhima zvingori nane but zviri representable handiti. So chimwe nachimwe chine event yacho. Then murikona varume vazhinji vanotaura samukoma mati chimwe nechimwe chine event yacho saka maskin tights ane event ipi zvemaiyo hamuzoziva kuti skin tight kundopfeka here kuti skin tight tinopfeka pese pese kana ndodaenda umoo kana kuti one Sunday ndiri ndabva uchechi kwangu ndauda uchila pamba nemhuri yangu nemurume kana kuendeswa kulate lunch ndibaba handiti ndinohanda bvura skin tight iya hino wochienda wakaiya skin tight yako pane vamwe urundosumukwa ufamba zvakanaka kuzvipfekera iwewe avo vanhu vanonyebera ujaji avanhu kuti hanzi vanhu vemaraini endimai avanopfeka waruyedza warumbotembei kutaura zvinhu zvekunyepa zvekudai and varume vanonyepa zvekutaura mama havabvi mumamini vanomada stereki. Ndobva ndakupai futi imwe nyaya iri simple handiti munoona samugabe satinashe mugabe makambaona patinashe mugabe paine munhu une mhete mumakumbo kana wakaborwa mhete 6 pane anhu ekwamwazha vanonga vakapura marong dress madhuku avo zviro zvavo no lipstick inonzwara asi uruzwa kuti wakapera ubvura raini rese akarara nana wakaboese muraini. So what are you talking? Kubvura kuita seko kurara navarume wavesezve kubvura kwekunditsvaka weizwira kainga kuti rendikezve tiri pastation saka handi zvekumbositoro twazi ukayamini wazoda it's not like that mani. Mazuva ano tinopfeka tingobva undopfeka zvatakwanisa nguva iyoyo zvichienderana neevent. Ndikadaidzwa kuchikoro kwemwana I must go esports day ndotoendawo ndakarowa zvimabhaika zviya chitisheti zvimasnika nezvimakepsi paya ndakungoita kunga ndiri kuziva zvondiri kuita. You understand? Ndiri kuziva ndichazozvazviri saka baba munini taitasi wabva apa hunde ngezvaumba kwawo zvaari kutaura zvizhinji zvacho ndofunga ndezvavangokontrora mhuri yavo since ari advice asi vanhu and makamboona aiwa ndiadvisor wangu haasi advisor wokumhuri kwake ndewangu alright. Makamboona masabata maiyo masabata unozwa kuzi sabata rese rakati
kupedza chechi asi ndi ari hedhi yesabata racho sabata saka asi ari kuenda ataurwa kuti hatichabiki mazuva rawira reasa Friday tingozobika Sonto kuita tsika dzese nei apa hadi kana kuona mini kana udini ngezvekubvira kuti mbwe kuti waripi tiomberani dressing mazuva ano hai tikatofamba tichitaura kuti auyo noti ndamona akabudisa mini nei kunyepa mai of course yes it doesn't work like that. Not anymore. Yes, not anymore. Saka warume eregai tipfeke zviro zvetingatakwanisa zvingoenderana naivhenzi edu hatirudaba zviro zvekupera kutaidzana ngemasoko wada kuti tyishidzira ndosaka warupera kufamba mumataundi mumu ndokuti warugara waruda kuti tyishidzira aziye tingwatakuzwa uzokuda iwe unotadza kubata mwiri wako kuti usazwe chizhezhereba cheuda kuvhura navanhu wawese handizvoba maiyo handizvoba warume zvibatei ko isusu oraiti tochizodini oraiti kana iwo wachizwa kuda wakaona vanhu vakapfeka mbahla dzavo pfupi maskin tight avo nei and mazuva ano wakadzi wacho wese autoziva kuti skin tight yangu iyi inobva yabudisa mishuna yese ungobva anyepera uchayawo kana chibrausi chinonyepera unga unyepera kuti ukwahanuke kuti wavhare mishunayo mungoita spiki wasi upfeka chibrausi otherwise yes chibrausi chakanga kuti kwakwamuke kobata umu kwete zvinoda kutaurwa mukoma ngaasadaro bamasoko ake andibata zvekuti dai tiri pahlo kunze kwaibvira wedzatiri kundotaura nyaya yacho zvokwadi idi namwari mhai idi hatirumboda zviro zvekupera kwidzana forogonyama ngaaende pashow yamugabe apo aende kuona maninji ari kuitika kwamugabe kuti hakuna vasikana vane maminiba nemadicals wakadzi wakachaya marong dress muri kuita ipapo muri kuita spiki wasu muri kuita spiki yes that's what I'm saying kuti hakuna zviro zvakadaroba it's impossible because ndapo ngoona kuti mai kunze kwasanduka uyiona ndakati awaino avo vakadzi vari patinashe vanhukainjira kutone mai handisirei queen haana lipistiki kana kumoha hatsikiyoba asi wakabvura raini rese kubva kwabeta kobata chisumba njuku hino baba munini adhivhaisa nyaya yembasha haisisina basa bamazuva ano ngezvekutoti munhu uruziva kuti uri kuendepi uri kuenda pananani isusu tinotaya esese tinoatangokumbira munguva yacho asi mukationa takuenda unaana amwene wedu munotoshamiswa kuti yaso ndinaioni nera yakandikanaisi kudai wotobvunzwa munopota muchitombondya kudai tina hembe dzese mawadhropa ane kuti african attire dzingodaidzwa kumadhina aya ako kwaumakireshi kumamichato zvese ehundi saka mukoma baba munini ndapota hangu usasajaja vanhu ngembahlaba zvatutoda mwari kuti uzive kuti munhu yomunhu ukaindi uyu ukajaja ngembahla kuwaruza makambozwa manigerian vanonga akapopa white cora kudai kupfuura mushuna wayo wesutu kwakuperedza ukubira mumabhengi mumesi pakazibatai mbabva muyotsvakwa nemalobs ini amubate vane white cora vemanigerian haubati vawaiti cora ngokuti unonga uzoti aiwazve uyo ngobirani handiti une zviro zvake zvakakwana mienda ubata vanhu vane malobs wasu hino aiwa wasu mangoita zvokwadi mangoita spiki hundi tatitionesana ngekuti ndatoona kuti umba mukoma uri kufamba panyama uyu ngaatore madziso emweya zvokwadi kunyange dhoga ari kuseri uku wabvuma kuti wasi wangoita spiki zvokwadi akakane pamuromo zvemugoziva imbwa dzidzi dzechirungu pfungwa dzati utoda kugara pawakagara poda kuchemera kukwira pamubhedha kokwidzaika pamubhedha wasu aiwa ndatomisa ndamutsveta ipapo asi ndiwo masoko angu ekuguma ndandati titaurirana namukoma adhivhaisa anyway let me go back to the tizwana mwari uda kufona kuti regai chimbozwa vamwe vari kuda kuita spiki kuti vada kuita spiki all right mommy, God bless you. You too. Thank you so much, Wasu. Bye. Ndabvira tapirirwa ndiwasu unoita spiki zvokwadi
kuri kubvira kuita speak. Pane vantoda kufonera bheki vafona zvokuti 94 number ending 94 ndidaireiwo tichienda tichinovharisa tambotaura weduwe tadzidza zvakawanda zvakasiyana siyana. Vamwe vakaita spiki kuti havachadaire foni. Hanzi wasi for regular contributor please. Wasu munapota muchidzoka. Wova pane imwe call. Anyway, tingachidai kuvhara zvedu. Ningirikini wedwe tamboonesana. Thank you so much for all the people that called in, that came in via video to contribute to this topic. Tanzoma zvakasiyana siyana about dressing appropriately. But we seemed to be saying the same thing. Know what to dress and when. Hazviite kuti unopinda muchechi wakapfeka bikini kana kamini kako. That's inappropriate dressing. Hazviite kuti uendewo kuinterview wakapfeka certain things. Vamwe wakati zvine zera. Vamwe wakauya wakati hapana ini ndinodressa zvandinoda. Vamwe wakati ziva kuti wakura sei. Uziyo pekupfekera iyo maripped jeans. Vamwe wakati ndinei ndiri kumba kwangu saka ripped jean ndinotoripfeka. We seemed to be agreeing on kuti know where to dress. And the way you dress defines who you are. Vamwe wakati handizvo. Vamwe wakati ndizvo. And dress according to how you want to be addressed. Dress according to how you want to be addressed. Ndinenge ndaichibvumiraneiwo nayo. Wedwe, isuwa ma-plus size tinonetsekana nedressing idzi. Tinonetsekana tisu vaive kuti kana taona hembe pazvimutori zvakaiswa paningirikini apa naipo pamafacebook ungoona munhu akapfeka dress rake makutoti ndiri kuridawo. Munhu tanga waziva zvauri. Ndakapfeka top Chiedza. How are you Chiedza? Welcome to the program Chiedza. Ndakapfeka top. Ngatitange ichaziva haikona kuti nehembe dzataona dziri pachimudhori. Even mamodhero atiri kuona paipo paFacebook achiadvertise. Kunyangwe iyo ana Madam Boss. Ungoona hembe yakapfekwa naMadam Boss newawa kutoti uri kuidawo. Tanga waziva kuti inokufita here. Nekuti structure yemumwe nemumwe, structure yawaswa ngachitaura apa, haiziriyo structure yangu inini. You even find kuti structure yangu inini yakatosiyanawo futi neyaYokozuna. Saka tese tiri vatatu Wasu, inini naYokozuna, tinofanirwa kudressa appropriately nemiri yedu. Ndinopa example Chiedza as a changed person iko zvino. If you look at the way that Chiedza dresses mazuva ano, anodressa zvinoenderana. Chiedza munhu ari slim. Anodressa zvinoenderana nemiri wake. Saka I think ndo zvatinongo encourageana. Kana uri plus size, une Jojo Tank, une chivakashure chawakablesswa nacho naMwari, makevhisi iwaya. Ziva mapfekero. Hatisi kuti pfeka mugubvururu ba. Hatisi kuti pfeka mugubvururu. Ndichita come back to ana mai vedu kuma-60s. Vaiona wakapfeka tumini. I always found mapicture mazhinji ana mai vedu vakapfeka tumamini vaisasiya pulling socks. Do you know kuti pulling socks rinovhara zvinhu zvakawanda sterek padressing? Even wakapfeka hembe yakati chipei, ukangozoti ka pulling socks ipfeke, kanobuda zvakanaka zvokuti. Saka ana mai vedu vekudhara, tuhembe twavo twavaipfeka. Munguva yavaipfeka tuhembe itoto, varume vanga vasati vapindwa
nemisoro yakadhongonyoka. Kwanga kusati kwane zvinhu zvatinoona zvinoonekwa nevanhu zvakaita sana mapono, iwo mabhuku iwayaya, zvanga zvisati zvako. Vanhu vanga vasati vanyanya corruptika mind in terms of kuvhiwa mubhodhi yemunhu wemukadzi something else. Saka ziva mapfekero aunoita weduwe. Ndozvandingangopedzera nekutaura. Hakuna kupfeka kanhu kekuti unozongofamba taundi yese uchidzikisira pasi. Ukafamba wakudzikisira. Ukafamba wakudzikisira. Ukafamba chimwe chinotinetsa madzimai ndisati ndasuduruka pano. Madzimai tine system yekupfeka mabra. Bra, handiti bra iyi. That's a bra. Madzimai tine system yekupfeka bra kusvikira strap iyi yadhamba. Unoona iri kusaidi uku. Iri yakadai uku. Istrap yebra iyoyi. Mabra ngatichinjei madzimai. Bra. And also what I can encourage, hanzi chikuda part 2. Yes, talking with the short skirt and maybe a blazer. Yeah, Sonia. Zveshua. Kana wakapfeka kanhu kanenge kakaita unge kamini. Ukapfeka pulling socks, it covers a multitude of things. Pulling socks cover a multitude of things. Kana wakapfeka ito wanda kupfeka tushoti. Mabra weduwe. Vanhu vevakadzi ngachibva ichangotaurirana pano. Ngatiregerei kupfeka bra kusvikira mutambo. Ana wase vanoti mutambo. Kusvikira mutambo waita remberation. Wadai vazhinji inenge yakadai ipapo. Unongona munhu achigara achidai akagara. Aenda nekurimwe akagara. Anodhonza imwe mabra. Ngatichinjei. I'm not sure kuti kuZimbabwe kune vanomeasure mabra here. But ukaita even kuZimbabwe ukaita bra rako 1 rinonyatsosimudza mikaka yako. Kunyatsosimudza mukaka yako. Haikona kuti ukapfeka bra mikaka yedu inonoti pwash. Tsvaga bra rinosimudza mukaka yako. Uye tsvaga bra rine mastraps ekuti achiri in use. Haikona mastraps anorembera. Mabra. Kunyange wakapfeka hembe yakanaka sei, asi bra risina kunyatsomira mukati umu. Hapana zvawaita. Because tinenge tichingoona wakamira wakadai. Hatisione wakamira wakadai, but unenge wakamira kudai wakadai. Because unenge wakapfeka either wrong size bra or bra radhamba. In most countries, unogona kuenda kunoyedzwa bra size. Bra iri unogona kunoyedzwa bra size. Muno mu-UK, Marks and Spencer unogona kuita bra vimo, unogona kunoyedzwa nikirikini. Debenhams, kuneva chine Debenhams, unogona kuita appointment wonoyedzwa. South Africa, I would want to think it's all the same. But kwedu kumusha chaiko handifunge kuti kuchineko kuyedzwa mai. Kuchineko kuyedzwa mabra. Nemabhurukwa wo vanhu vevakadzi. Ngatipfekei mabhurukwa, mapants anoenderana nemiviri yedu. Mapants anoenderana nemiviri yedu. Handisi kuti thong yakashata. Zvino kana wakuona Wandiserena nekukura kwawakaita kana Yokozuna nekukura kwawakaita akunopfeka thong. Ndopatinodzoka futi kuti pane zvimwe zvisingaiti. Pane zvimwe zvinhu zvisingaiti kupfeka. Dark colors. Correct me if I'm wrong. Vanhu vari munhingirikini iyo ana chiedza kana muripo. Correct me if I'm wrong. Ukaita, I love my black dress. Ukandiona ndakapfeka black dress yangu this week. I love my scarves as well. Ndini? I love. Hanzi vanoedza Woolworths, Edgars, Nana Truworths. Zimbabwe ukwanzi vanoedza mabra. Hoping kuti havachaje. Because it's supposed to be a free service. Ukaita dark colors anopinda chese. Ndinogona kukupfekerai one hembe yeblack.
ndiko accessorize a whole lot of mascarfs angu because I love mascarfs. Untofunga kuti andisemi navane hembe dzakawanda dzeblack. Izvi ingori one yandiri kuaccessorize chete, either jewelry nemanhingirikini nemascarfu iwayo. One other thing is ukatadza kupfeka, you lack confidence. Ukatadza, kune vamwe vasina havo confidence, but ukatadza kupfeka unoleka confidence iwe wemene. Unotozvilekera confidence wega, unozvipiringisha wega nekuti wakatadza kupfeka. Because kana wakatadza kupfeka, you are very wary of zvawakapfeka. But kana wakapfeka appropriately nezvinhu zvinoenderana nemuviri wako, you find kuti it's easy, you don't even think about it. But kana wakapfeka zvisirizvo, and the song should be your secret, not for public to share. That's very true, Sonia. Kana mapfeka song dzenyu, mapfeka especially matrousers, ifanira isoso ma plus size. Kana wapfeka trousers, you find kuti nekuti tine hadziko dzakati kurei, trouser harizonyatsomira pawaist, ndozvandinoona kwandiri inini, rinoita kunge kudzika pasi. In the country that I am in has taught me to wear my trousers, but I'm not a fan of my trousers. But ndakatodzidzirawo kupfeka my trousers. Saka ngatingozivai zvatinopfeka. Ngatingozivai zvatinopfeka. Tisarembedze mabra. Kuti ana mai vedu vairembedza mabra nesu tichingorembedzawo. Kana wapfeka kashoti kako, it's okay. Chipfekawo, especially kana uchienda out there, kunga pulling socks, no cover a multitude of things. Saka taonesana wedu we, tamboonesana mukupfeka. Handisi kuti I know it all. Ndatodzidzira zvakawanda stereki. Ipo panapa. Ndadzidzira zvakawandisa stereki. Ipo panapa. Nichimwe chatinongoda kuencourageana madzimai. Kubvisa bvudzi remuhapwa. Bvudzi remuhapwa ngaribviswe. Tsvaga even ka roll on kako kakachipa. Ka roll on kako kakachipa. For those vari muno. Pane ma roll on ane akanzi mineral nemamwe asina, saka zvinodependa neskin yako. Vakukotamira mutaxi netudhongu idzodzo, wokukotama mutaxi netunhingirikini itoto, chiedza. Ndozvinoti zvacho zvinonetsa kuti kana wakwira mutaxi wapfeka iko kamini kako, wakupinda ndicho unopinda wakadai wakakotama. Unenge wakukotama. Vari kumberi uko wakagara kusiti rekumberi uku pafuranda, unenge wachiona zvavo varume vosenda ma-wrong signals. Munhu womukadzi tsvagawo ka-roll on kako. Ukagera wotsvagawo ka-roll on kako, wopota uchiusawo roll on chaiyo. Roll on. Even ukashayiwa perfume, asi ukange wawana roll on. It's very important to have roll on semunhu wenhingirikini, semunhu wemukadzi. Ende kungogezawo taakunorara madzimai. Kunogezawo taakunorara. Asi ipapo, thank God handishaita hangu mimba. Inini ndaiti ndikaita mimba, dzangu dzanga dzisingadi kugeza, dzinongonomira mushawo. Ndaibuda ndakazara mhororo, dzonzwa maikudzi magezai zvamuine mhororo imimba. Nekungogezawo manheru taakuda kunorara. Nechimwe chatingatongouchidzana madzimai. Kana tichinorara nana baba mudzimba umu, ngatidhisisitei kunhingirikira. Kupinda mumagumbeze takakunga mapejama. Zvambotaurwa kunzi mapejama ndeekungopfekawo kana uri pane vanhu, uchingonofambawo uchingonotora mvura. Hakuna kupinda mubedroom, mubhedha nababa wakakunga nhingirikini pejama. Kunyangwe iyo night dress chaiyo inopfekerwei kana uri mubedroom. Night dress inopfekerwei kana wapinda mubedroom. Nesu tatokura, asi tinorara tiri mubirthday sutu yedu. Inopfekerwei. Munhu pinda uri musho wakadaro ndokupinda kwatinoita mumagumbeze. Asi kugeza kuri very, very
very, very, very important. Madzimai we. Ndinotavira kuti tamboonesana. I put them in my pants or drawers. Oh, okay. Anti-pem chelele vari kuti my empty ningirikini, my empty bottles a perfume. And I tend to put them my pants angu nemabra anenge apera so that kasendi kacho kaya kanoenda pa ningirikini pa mabhurugwa. One other thing is women, and as we go around, wow, this is now out of my comfort zone. Let's learn kana tiri kufamba kuyuza panty liner. Let's learn to use panty liners as women. I know some people can't afford, but for those that can afford, panty liner rinovhara zvinhu zvakawanda stereki, because zvikaenda pa panty liner, all you can do is take it off and put another one. Whereas kana usina panty liner madzimai, zvikange zvaenda pa panty pako, untengo wakutonzwa uchitofamba kuti ndinenge ndisisiri right. Takangosikwa takadaro, it's very natural. Sevanhu vevakadzi kuti tinoita discharge. Saka a panty liner inovhara zvinhu zvakawanda. Kana zvaenda pa panty liner, zvinoavoida kuti iwewe uzofamba uine kamweya kawakuita. Take for example, kana uchikosora chaizvo, there are times dzandinokosora inini, dzandinoburitsa nemvura iya yatinenge tamwa iya inenge yagadzirwa into kuti tizonorasa. Ikaenda apa unobvisa woisa kamwe, but ikaenda pa penti zvikaramba zvako accumulator, unofamba wakunuwa iwewe. Kuzvigeza isusu vanhu venyama sevanhu vevakadzi ngatidzidzirei kuzvigeza, especially ma very important parts. Isusu vanhu, especially ma plus size, tine ma envelopes akawanda pamiri pedu. Tinogona kuita vamwe envelope chepapa chekuti ukatosumudza unoona nyama iri papa. Saka kana usingapinde ma envelope o pasi pedumbu apa, pane sweta futi stereki. Saka kana usingasumudze dumbu rako uchinyatsogeza pasi apa, tinopedzera takuburitsa kamweya kasina nekururama. Chimwe chinhu futi madzimai, mukanwa. Ngatidzidzirei kugeza mukanwa medu every now and then, especially if we are meeting people. And kana tichitaura nevanhu, let's desist kutaura whilst we are near vanhu stereki padhuze, because anze pasi pedumbu pane nharo, but ukarilifta ukanyatsogeza zvinofamba. Ngatidzisistei kuti kana tichitaura nevanhu tinoda kuswedera padhuze nemunhu stereki. Vazhinji vedu mukanwa hamuite very fresh. I tend to move around with this. It's a breath spray, if you can find it. Aitombodure. It's this one. Fanka muno mu UK, it's less than £1. It's a breath spray in a bit of mint. Saka it helps you, especially if you meet people. Kana kuti uri kuenda panzvimbo yekuti uchanotaura nevamwe vanhu. It helps you freshen up your breath. Also kana tichikwesha even mukanwa medu, do you know kuti hapana chinhu chinonhuhwisa mukanwa ukafeira kunyatsogeza rurimi rwako when you are brushing your teeth, zvinokupa kuti mukanwa mako musamire zviri fresh. Kuseri kwenzeve kwese uku kunoda kugezwa madzimai. Kuseri kwenzeve, because ukadai kuseri kwenzeve kunoburitsa humwe hwema husingatomboita. Ndiyo imwe envelope iyo ine munhu womukadzi wese yekuseri kwenzeve, kuti kunoburitsa hwema husingatomboite kuseri kwenzeve. Nepakati pezvigunwe kutsoko kunoda kunyatsopinzwawo
sipo kuchinyatsogezwa open bit by bit by bit. I don't know if I've left anything else. One other thing that we should be wary of, yandakambotsiurwa nemurume wangu pana, munoziva tiri vanhu vevakadzi tinozora zvinhu zvakawanda stereki mumusoro. Like take for example, ndakarukwa mabhanzi iko zvino, ndakarukwa mabhanzi handiti, saka I tend to use different types of my hair products. Usually I use 444, but dzimwe nguva ndombouse magic. One day akanditi, Selina, you have used that medicine of yours mumusoro, because waitonhuhwa ndapinda mubhedha. I had to go and wash my head. Musoro futi unogona kunikirikira kunhuhwa kana usingagezwe often. Oro kune vakadzi vanorara nechisokisi day in day out, 1 month da achirara nesame chisokisi ichocho mumusoro. Sokisi rinopedzera rakunhuhwa. Zvimwe zvinhu semunhu wemukadzi, lena kana chiri chinhu chaunopfeka stereki, fanga iyo mapuring sokisi atinopfeka mumusoro aya, lena kutora uchinzwawo smell iri paningirikini pachinhu chako chauri kupfeka ningirikini mumusoro. Saka hanzi I'm in stitches na Sonia. Sonia, what are you laughing at? Kungouchidzana. Inini, I'm a very open person. In the event that you meet me and you see there's something wrong, or kuti Auntie Selina vanika I'm better off being told kuti Auntie Selina ndofunga munenge madikitira. Inini, I don't get offended. I like a person who tells me rather than a person who leaves me to go my way achinzwa kuti ndinenge ndisina kumira zvakanaka ozonotaura kusaidi. Ini ndinoti ndiudze ndizevezere. Auntie Selina, nhasi munenge madikitira ndofunga mamuri busy. Find wisdom to tell a person the truth and nothing but the truth. They will appreciate you. I know kuti kune vamwe vasingadi kuudzwa, but akuudza ndewako pane anokusiya wakadaro. Saka next time kana maakuudzwawo let's take it kuti pane munhu zvaanenge aona zvechokwadi, nekuti asingakude haakudze anokusiya achikuenda, anokusiya uchienda wakadaro. Handiti ndofunga taboonesana. Ndinongokutendai nekuchuna inu kwamaita pachirongwa. Vanhu wedu kana muine matopics amurikuda kuti titaure, feel free to send me a message kuti Auntie Selina tadi kumbotaura topic yakadai, ndokuonesana nekudzidzisana. Besides one other thing, besides kana waona kuti wagarisa futi stereki wakanyarara, because mukanwa munonhuhwa kana wakagarisa wakanyarara, kana wakuendawo pane vanhu, gara uine tumamint sweet muningirikini mubhegi mako, tumamint sweet twongofreshena apo twongofreshena apo ningirikini mukanwa mako. Zvemakeup hatitaure nekuti isu vamwe tichiri kudzidzira zvemakeup, asi rigging imwe yamunomboita pamakeup madzimaika iri kuma extremes. Takambotaura zverigging zviya, rigging yekuti unozora ende mugorara makadaro futi musina kugeza kumeso. Hazvisi zvekutukana ba, asi kuonesana. Inini as I said, if you see something that is amiss on me, please feel free to tell me. Ndozvanditori, feel free to tell me rather than letting me go. Inini hangu ndinoda kuudzwa. Vakomana, tikachinorara. It was nice talking to you guys. Kuuya kwangu pano mazuva ano kwakuti netsei, nekuti ndiri kushanda zveshuwa. Ndiri kushanda. Another topic, how to keep your house smelling fresh. Okay, how to keep your house smelling fresh. Mazuva ano ndiri kuona vanhu vari zoflora iriku zoflora, vamwe ndikaona vachispreya comfort. Tinetenge chingodzidzisana ipapa.
Kana mchida how to keep your house fresh. Well, thank you so much for tuning in. The name is Auntie Selena. I was your host and your presenter and your facilitator tonight. It's a very good evening. There is someone who is calling. Let's see what they want, and it's via video. Yeah. Hi. Hi, Sister Melly. Please use me on your chat. I've been begging and wait. I've been begging on this video call. Zita Jian. Katia. No, Auntie Katia. Auntie Katia, unfortunately, I've been trying to add you, but yenyu iri kuramba. Mira njitoni ngirikira papa. Yeah, Facebook. Auntie Katia, iri Easter renyu kai. Oh. Katia Clara Vicenti iyoyo. Okay. Approve. Ed. Auntie Katia ndaku edda ipapa. But it's not saying to me Ed. It's not. What do you mean? It should read Edding, but it's not Edding. Ayo. Auntie Katia. Auntie Katia ngatishidai on. Okay. Ngatishidai on. Taura yenyi papa. Okay, but okay, no problem. Now I wanted to say, Kuti, I like your teachings. I've been listening to all this today, the hygiene. It's amazing, and I'm one of the lucky girl because I'm a Mozambican, but ndakakura ku Zimbabwe, ndakaenda kuchikora ku Zimbabwe. Saka ndine lucky ngekuti ndakafunda Zimbabwe culture. That's what ichi ndakugara ku Norway, ndinogara ku Europe, but kugeza tinonga tichigeza tichikwecha ayo zviri kuoneka geza ine mabhurugwa enyu kusu kuti haana kana pimbo ona kana one kukwecha rurimi kukwecha mazino one ndikaenda kuZimbabwe ndikaona vanhu ndakafunda nawo amwe asisina nemazino ese apera kuora. Okay. Thank you very much for teaching. Your teaching is amazing. Kudziura vanhu kuti vazive zvekupfeka, hygiene, and zvemata zvemusoro ngezveshuwa. Inini mukona bvudzi rangu kuno kuEurope hakuna masalons ari cheap. It's very expensive. Saka what we do normally is inini ndinotorukoma ndoto wangu ega ndotozvirukoma musoro wangu ndoisa head. Saka zveshuwa ndinogezwa. Ini ndinogeza yangu 2 times or 3 times a week. Ndinoisa washing machine zvatopera. Ngokuti murume wangu avambocomplainawo ndaisa mafuta akawanda macoconut oil ndazvisa zvakati akurara zvikazi yasalad yega yega mumba muno. Hanzi yasalad. When you marry an African woman, you must remember we do all these things. My chini, ameno, my wig, Saka Auntie Mel, I'm so happy kuti muruku addressa zvinhu zvakadai. I felt good kuti ungatanga kuna I'm old soul. KuZimbabwe taimboendeswa kwana mbuya kumbobhuyiwa kutaurwa murume unopepetwa kudai, munofanira kugeza mabhurukwa muchidai, hamufaniri kupfeka zvakadai. Saka in a long run, I could for a moment remember kuZimbabwe anagogo echitipangira. And I remember Gogwangwa yesterday mukasaigeza kudzasi uko kudzasi kwaAfrikana mukasaikugeza murume unotiza. Even wakanaka stay mukasaitugona kugeza nekubika nekuzvibehavior kupfeka. And I remember when I was a teenager, unoziva mateenager ndaida kupfeka zvaizvo zvemamini zvematopo. Gogwangu bva ndidaidza haana umbondirowa haana umbondiza akandondaidza pasi ndakati mainini wei zvemuri kupfeka izvi kaizvi hapana murume uchazombomurespekta and hapana murume unoda kuona kuti zvizvi panosiya murume ari mumystery mood kuti akomana uri kuhwandiseiko mukati umo munei wanzi unomusiya ari mumystery mood kuti iye arikungona kuona kabhevhera kaka ari kumbohwandiseiko makumbo ake akambomira sei maengo ake akambomira sei then ndopano kutanga kutora serious kuti munhuka kuti ndizive kuti zviri mukati zvakadini ndotofanira kuita shamwari naye. But by that time it gives you time kuti udini uite proper dating. Aikona zvemazuva ano mafashion ini ndiri kunyepera ndakarerwa nemugezi ndiri kugara kuNorway but
but vese kupfeka zvinongana kupfeka ngekuti fashion anditombozviteedzi. Ndine mwana wangu 13 years ndakamuta yaya. Yes, tikugara kuEurope, but we are Africans. Ma-African culture tinotoenda nawo because we are Africans. Yes, wakaita unga mungezi, but gezi ako inini mai yako ndakakura ipi muZimbabwe ndakakura muMozambique tine different culture. Aya mangezi anozviita zvavo zvokuti unoona mabreast anonzi chikwaya macleavrage. Hakuna magaro bhurugwa zvese handizvigoni. Sorry, even kuswimming pool vanhu vanotondiseka kuti musikana wakambobira sei. Ndinoenda nechiskin tight changu neswimming costume ndaisa pamusoro. I'm fine. I feel comfortable. But I like your teaching, Gogo. I'm listening to you, what you're saying. It all makes sense. And I was happy now. Mofu was saying things so nice. You know, I've been trying to talk to Mofu na made him boss. What cheers, thumbs up. Well done. But hapinduri kana ndipindikati ma celebrity kuZimbabwe ukada kwapo ma thumbs up. Hapinduri. Awapindura mutonga chitike yameno but ndikatombotaura na Joy don't worry ndichakuhuka na my medium boss you so nice kana na nice saka it's all mazwana. I don't know what's going on. We have fame and we forgot where we are. I'm happy in a way kuti Mwari undibatsira even though ndakakura hangu kuZimbabwe kuMozambique izvi zvirikupata andivharire munhu andivhairiri ndichine culture yangu ndinochita zvinhu zvangu because mavheji angu zvese, but I'm still the normal person. So I'm so happy for Pinanda live yenyu. It was so interesting. Like, wow, Gogoya ari kutofundisa. And I had to sit with my daughter and she translator zvinonga zvavano kutaura. Ngoti I told him, hatisina ana gogo. Ana gogo akadai anotaura anoeducate vanhu. Hakusisina that generation. Inotaura it's difficult. And nowadays ukataura munhu kuti iwe geza ari rurimi rwako kudai mazino ako kudai unonga kuti iwe ndiwani. Why? Sure. I was so happy that I could call my child and sit with her, and I was translated because she don't understand Shona obviously. But I got to translate English. She tried to wanna go where could was a cat who gets Jessica said, Mama, that's really nice. Now would you come with us? Would you get independent broadcast much of Kana? Are you? Message number actually is sweeter because that was before I discovered that number was from UK, so I had to go through looking for UK code. Not my UK codes, then I got through. But otherwise, I'm so happy. Konai antiketi ingoni pataka pina number ndakaisa code 1. Ayo hapana tarisai. Pa iripo? Ayo sure. Ini tarisai number then ndakona code. Oh, but I'm glad. Okay, I'm glad kuti mapinda henyu. Ndambendiri skeptical kuti zita renyu iri asi vanhu vaya vane mazita ekunhingirikini vanenge vachida kutaura zvisina basa. No, my father was Portuguese. My mother's mother was a Zimbabwean, and it's funny because a lot of people they have a problem calling my name, but it's Katia. Then Katia. Yeah, but the Kemptner is from my first marriage. My first husband was from Germany. Saka, I continue. Now I'm married to a Norwegian. I'm living in Norway. Saka, Doyo, Breton, Bambidi. I don't think that I even ate that one. But I'm so happy. Goguti, Murukupa, very good at it. Like Mof, what he was saying, it was amazing. Thumbs up for him. He's doing an amazing job making people's lives different, making a difference, and trying to teach this generation of us is very difficult because of the social media and the fashion. You know, it's a completely different life. But thank you guys for continuing inspiring and talking things with sense. That's very good. I'm so happy. Keep it up. Don't feel bad. Don't ever go down because of the people. And thank you for aiding me. And I'm so happy with it. And you are very, and you know the way when I see you, it resembles me exactly like my grandma.
Oh. Nice looking lady. You are so nice. Keep it up for good work. And now this is the way people learn from social media. Yeah, that's true. So if you use it in a good use, that's very good. If you use the social media for positivity, like what you're doing, for learning, changing the generation. Like I said, I don't know whether or change a generation. We need this. These are the people for tomorrow. That's so true. We're making people for tomorrow. That's so true. Well done. Well done. I will follow you. I would love to hear more from you. And I'm so proud to know that you're doing this amazing work. Keep it up, darling. Keep it up. Thumbs up, chayo. Ini ndikumirira patime yesex ndokubvunzwa kuti muchasvika vave kuti kuno munhu unopepeta here aiwa idzodzo mukaona sisi Mary wauya ha possibility yekuti dzemujolo dzinenge dziripo Oh my goodness, but I'm so happy. I personally am not good in that area. Okay, but you're good with the hygiene in these advices. Believe me, you are very good, and you explain in such a clear way that I said, you know what, this is very good context. This is very good. Well done. And Katie, it was nice talking to you. Thank you so much, and thank you for all the compliments. Obrigado. No Obrigado. Obrigado. Muito obrigado! Wow! Where did you learn the Portuguese? I don't even remember. Go, remember the Portuguese. Muito obrigado, boa noite, dorme bem, ciao, Ciao, bye-bye. Ciao. Take care. Wow, that was Auntie Katie for you there. Okay, I think we shall say good night. Have a very good night and have a very good week until we meet again with another program. For me, it's a ciao.